No, the network is fine, guys. Network is fine. It's okay. The network is okay. Network hapana ndaka upgrade paya pakatanga kuningirira. Paya katanga kunetsa paya saka the network is fine. The network is very much fine, guys. Asikuti Facebook chayakuita. Andimona kuti ndatokudza ingati hakuna macomments ari kubuda. Ndikati hakuna macomments ari kubuda. Saka ndikatoidzima yaramba iri live. Ndatodzima ikatoramba iri live. Andimoona. Ndadzima ndikadzoka ichingori live. Anditika ikazopika kuti ndabva ikazodropa yega. Pana ndafrisa paya. Saka yanga ichoro ndatoibuda ndikatoita restart phone yangu ikatodi ichingori live. Saka ndo zvakuita nezuro futi zvakazviita pandaka restart phone yakadzoka ichibva yangoti resume ndibva ndangobaya pakanzi resume ndobva itoenderera mberi. Anmona ndobva itoenderera mberi saka I live. Hello. Yes. Mushe kanjani? Ndamuka sendri pa live. Oh, muri pa live? Eh. All right, ndozokufonera. All right, sharp. We are guys. We are shika pa 350 nasima skati ndatoya kuseni kudai nasa ndichazokipa live ndosora ndakatovata. Makana ndinda kubasa. Saka ndasitosora ndakatozorora ndakatovata because ndatouya kapa live andingamboita ma live too. Asina kuti ngandifambe nebhora simbinoro kwa kuchapisa. Because ndinda kutosora ndakatozvirarira zvangu kutovata chaiko. Madhimini ndiwo anenge ari panyanga. Andei guys andei. Anzima muka makatsamwa ni vanhu. Hakana ndimbotsamwa hakana no. Ndopotsamwa zvenda kurere. Ndigonotsamwa zvenda kurere. Right, Sunday guys, Sunday 20 tapa 218 Sunday. Ndatongo kuti makuseni ndichimuka kudai sokuwanikwa ndakategwa meno chilive changa andatomboda kuteera nditushaya kuti uyu munhu anonzi Fred anozvifambisa sei guys. Anditozoti anenge achindiona anodi ndakategwa nditotunatenda kuti ndikutegwa papi kuti dai so ari kundeimwewo kuda nerimwe new page kana kuti kudini handizivi ndakategwa meno chilive andinatomboteera papa chitowa mavoice notes andatomboda kuteerera ndangonobloka neaccount dzonzana ndisingazivi ndangonobloka kana tomboda kuteera chichikuita ndangonozviblokera ngati yezvo nevidwek obsession yacho chiri right here kuinga ndakainda wani ndakatota makaba ndikainda kundoramba ndongotegwa ndichingodedzwa kuzvinhu ndozvidii. I don't anyway, please get me right. I don't want to come down there. I don't want to be back in your circles. This is say you. I have come to your circles. I have tried to be in your lives and to interact with other people and to promote each other. But at the end, kuna appreciation ya unowana kunzoko kungoyipiswa. I have tutored my gabas and mina sengihambile angisafuni ukubuya lapho ngicela ukuthi ningixolele ngiyekeleni please mina ngiziyenzele into ngiziyenzelayo laphana la angisafuni. Guys na even do it lutsana ndichemele musandithege andichadi ndakabva I don't want anything that has to do with you guys. Ndakatiza ndakabva. I don't want. Leave me in peace, oh please. Should I just beg kuti ndame chingodzoswa kwandakabva here? I have tried for years one. I tried for years. I have tried for years. I don't want. I just want comment section. Izvi zvokuenda kuma blogger izvi. It's a no. Ukango joinana nemablogger ava akuna nothing good comes out of that guys. Kuipisana chete. Andicha inini hamndakazvimirira handichadi. I am just my own person. Musoni ndambofunga kuti nditi short left ndikaona unhu bari pa live nokodarika aonepo semunhu andisina kublock. Ndikaona Louise ari pa live
semufana wangu ndombodarikawo nepo ndichidongorera ndikonawo chera aripo semufana wangu ndodarika chete andidi. I'm gone and I'm okay and I'm very peaceful kunoko side kunoko. Leave me please. Anyway, much obsession nacho nezonyanya. Right. Guys, nezuro takarara panapa tine nyaya yakandishungurudza anzaramba kura kana inga ndiri munhu akaipa naini zvandiri munhu akaipa ko vanhu vanenge vachazodeiko kumunhu akaipa hati ndiri munhu akaipa zvino naini mungaramba muchingodzokera kumunhu akaipa ndiri munhu akaipa here. The problem paupenyu is you don't know what you have until you lose it. Ndo zvinhu zvandakaona. You don't know what you have until it's gone. Ndo paunositanga kuona kuti ndakaita mistake. Ndakaonerekwa ndakafara nemufaro we2 seconds. Now I'm back to zero, to square one. Ndo zvandakaona zvandoziva izvozvo. Ndiri munhu akaipa, saka munhu akaipa ungaramba uchingotevererwa kumashure here naye. Sala ipaiwo EQ yo number yangu guys. Ipaiwo EQ salad with EQ number yangu. Warikuda number yangu EQ mpeiwo number yangu guys pamusoro apa. Mpeiwo number yangu. Neme munakaipa uchingotevererwa. Ndakazvipira tirege neuroyi wangu simbuya repakona zimerizisi. Hani ndiri merizisi zimerizidongo zimerizisi. Hey monde ikusisi. Guys. Live social media. Kana uchiziva wako iwe noti chinetika choti iwe wese munhu dunga munhu moyo mako ningonyatsoziva chokwadi. Mumoyo mako unongonyatsoziva chokwadi kuti uyu munhu kana ikonenda ndiri kuita angu but this person has been good to me. Of course angaiti perfect munhu but this person has been good to me. Unongonyatsoziva. Anmona. Saka chengetedzai vanhu vanenge vakadaro mukati muupenyu hwenyu. Hello kola. Mamkase. Ndati uya ku live mukava mukasei. Ku live. Alright, mira independent. Sharp. Na iwe ndinyorerewo namba ndipine alright. Ndinyorerewo namba. Ndinyorerewo namba guys mundisunge. Mazita angu. Mary Zizi, Mary Dongo. Zvikwadi unoseka zviwa ndakaseka ini ngandire ngei zvangu. Mazita. Munooneka uchizofarira. Munooneka uchizofarira uchizoti uchidida unoziva zvakona hauzoudzi vanhu kuti asi wene guys ndakaporoka hangu kutaura chokwadi. Ndakaporoka hangu havasi perfect but kutaura chokwadi kana 98 zvinhu zvaidita zvinhu zvakanaka. Kuda 2% ndopo pavakanditadzira haazotaurika munhu. Handiti maona. Anenge ozongokuipisa achingokupake mazita meremere zizi. Iro rakazondisekeza manje. Zvakaoma but anyway tiri pasocial media guys. Tojaira imitisiye zvedu. Zvakaoma. So guys nezuro takarara chine nyaya pano nditika. Takarara chine nyaya panapa. Ya dzadzi vakanga vane guys. Zvakaoma. Mazita ndomupuwa. Zvakaoma nanombochita madhirama kuzvoko. But anyway, takarara chirwadziwa guys nesuro nenyaya yanzvadzi vakauya pano vachitaura nyaya yekuti vari kutorerwa imba nekambani. Saka vadaro ndakakumbira nhikirikiri, ndakakumbira nhamba anditi dzema uyu dzema guys ndiregerere ndiposeka
starting a day with a laugh is very, very healthy. Zvakaoma. Saka ndakakumbira nhamba guys, ndikati ndipei nhamba dzivari dzemakambani tiwane kuti nyaya iyi yakamira sei, because it was not making sense to me guys kuti zviri kumbonyatsofamba sei apa. So vandipa nhamba makusena nhasi because nyaya yava tachindishungurudza kuti saka muri kutogara panze kauko sekutamba sekuseka nenyaya yakadai so. Ndokubva ndachivabata vanhu vayakuseni. Saka ndabata muridzi wekambani ndiwa ndabata ndobva ndataura nemuridzi wekambani. So kambani iyi setup taura kwavaita vachindiudza vanoti kambani iyi vakawanda vari mafamily mabrothers. Yes, Annabelle vakawanda and then vari mashareholders kozoitawo vamwe mafriends arimo mukambani iyi. Saka ndobva ndatanga taura naye, ndobva ndamubvunza wokutanga kuti chii chiri kuitika nenhamba yandakapiwa. Ndobva nditi my sister, munoziva kuti chii, regai ndinyatsokukupai munhu ari kufambira nyaya idzi, anonyatsokukupai detail rakakwana renyaya idzi. Ndobva ndati right, ndipe nhamba. Ndokubva andipa nhamba anditika mumwe wacho, one of the brothers, because my brothers anditika muridzi wekambani CEO as well, anditika so ndoningikiri ndokubva ndavabata. Havana kana kutombonetsa kana kudini kutaura navo, nangoisawo voice ndokumbira kuzvininipisa ndiye pamberi peuso hwenyu nditaure nemi panyaya yababa, because munoziva kuti guys approach kana uchitaura nemunhu panyaya dzakakosha kudai, approach iri very important. Kutaura chokwadi nevazhinji vedu nyaya dzedu hadzifambi zvakanaka because of our approach. Unenge une very strong solid case but case yako hainzwike, unopesa kuti munhu akatoipa because of approach. Sometimes vanhu havakutori serious nezvaunenge uchitaura because of approach. Saka chero uchiziva pamwe pacho hazvinetsi. Mwana waenda mutauri yekulive aterere wani. Hello? PaFacebook here kana PaFacebook kune rimwe page redu. Nditori live. Pane rimwe page rakanzi Sisimeli Diaries live rimwe racho. Ingose cha Sisimeli Diaries anobuda yese rimwe rakapfeka chicostume chine white neka orange so. Dora mukushandisa. Saka moyo unenge uchida kuti utodzikama, ufambe wakaenda uchinda kuvanhu wakadzikama kuti vakutorewo serious, because vamwe havani zvokutaurirwa zvimwe zvazviya handitika. Saka ndasvika approach yandaitawo yesingoda yangu vabva vanyatsoteererawo. Yes my chum, come, how are you? Ndobva vati ndikati ndauyawo hanzvadzi yangu nekuzvininipisa, handisi kukumanikidza kana kuti kudini, asi kune nyaya yakauya kwandiri, nyaya yemba iri kuinda, nyaya imba iri kunzi kuinda paauction Saturday. Nyaya yauya kwandiri sekuziva kwandoita, nyaya iyi inenge ine two sides of the story. Saka ini ndine side one remushande munhu anga ari mushandi wenyu, handitika vachitsanangurawo nyaya yavo. Ndinosa kuti pakaita macracks kana malupoze kuti ndikauya maybe kwamuri mungandibatsirawo kuti tivhare macracks aya, because tikuda kuti tivabatsire. Ndauza chokwadi kana tinoda kuti tivabatsire because tinoda kuoverturna seu yenyu yamakaita auction Saturday. Saka even though ndati ndikudze handisi kuita secret, ndosaka ndauya kwamuri, tikuda kuti titewo nyaya iyi tichiziva kuti nyaya iyi tiri kufamba nayo sei. Zvikanzi pakanaka tirega inokusanangurire network yakaita ichikata, asi I managed kuti pamunonzwa important clues muchamanzwa anditika then mamanzwa tochitaura. So I recorded ndoziva kuti ndarekodha hangu pasina kotsendi yavo, but handinangu zvana ndichita iri mhosva ndozongonosungwa, hapana hapo chakaipa andimaona. Guys, share life. Nokuti vanhu vakutondisira mameseji avanhu vanogara pamalive apa. Ndinonga vasitona ndipa life, share life. Share life. Andimaona. Saka ndokubva ndarekodha. Saka let's hear the recordings handiti. Let's hear the recordings. Totanga neiyi yekutanga noti yazombokata vafonerwa. Ndobva ndavafonera back. Tichikontinua. Saka aitakaendesa upo wotengesa keshi
Ubva ati chikwereti. Ndahanzi munhu iyayo ndiyo chikwereti saka asara nechikwereti. Alright. Uganoya vakwatira ino risiti mbuku. Inozosaya isingazoisi kuseri ukaizonoteseri kuseri. Hatingotemba nemainvoisi nechichi pamwe aisanyira mainvoisi chichichi. Then musisitemu akazopedzisa ari chikwereti changa chiri kuma 9.9 something. Ndokuti handei kuwana nezvikwereti. Kuzvikwereti hatimbotaura nawo. At one point ndakasvika pane weclient yatakabva tese tichiita munhu yaine chikwereti asvika pamberi peclient akati hamuna chikwereti apa munhu anga ne 2.5. Mane vakuru vebasa vari kunditi mune chikwereti but ndiri kuziva kuti hamuna. Apa tabva tese kumunhu achitanzi munhu yaine chikwereti. Ndobva ndachishautirwa neclient zvokuti akashaya kuti actually mane zvangu ndovanga aripo ni ndatongobatisa wangu ipa kwendichiita pamwe pacho ndobva vatitendesa paground pasina kana munhu pasina kana chuno pambari paipa sikanzi munhu wacho ainge aitendesera ipapa but hapasina munhu. Then kune vamwe vanhu zvaiita manje aisvika onyonyora onopiwa risiti yakareceiva 500 kunoku ozokesha 250. Kumwe kwacho aitopiwa mari hana kana chaisita kana cent. So zvadaro ndobva ndazomboendesa kumapurisa vanhu vasvika akataura kuti pandaka saka kubasa akatotenga motikari but moti anga asingainayi basa aiti aiviga somewhere. Okay, akati iyoyo motikari kudzi outracer kana kuti hamene whatever ndiyo. Ko vari kuti ko ivo vaiti vakaitenga vachienda kuCBZ1. Okay. Ndotaura kwakaita of which mota akaitenga kumwe kuCBZ chichingaita nhaimedhem kuti munhu auye nemota yake kubasa kuti amwe 2 months nemota achiuya nayo kubasa achiviga sei aiviga. Okay, saka vaiviga pai saka arisaka nemota soso ndobva anzi anohamba endoitora pandasiya ndobva ndoiviga ndichiuya kwasi. Alright. Anobva anda kunotora motikari iyayi. Ndiye garuta vadarakidza mapurisa. Akataura ega akatoti akavaka imba kumusha mukadzi wake akatotaura kuti imwe mari yakavatiswa imba kumusha. Aizvi imwe mari vakawedzera mari yemota yakanaka chinhu yakatenga mota pakazonzi tatine mota yatatinayo yanga yainanirana. We sold that nanirana car tikatopa neimwe mari. Then zvadaro iyaya aingoti pamari yese iyi imwe yese yandakagona kushandisa zvemusoro is something like 7,000 imwe yese iyi ndaingoshandisawo zvemabhiyazi nechichichi. Okay. Then ndabva tachimuti iwo chiita sei kanzi ndokwanisa kuuya kubasa ndichishanda ndichidii ndichiningirika ndobva basa riya reazongomira kuuya kwasi ega ega because anga ati ndoya tichishanda chichichichichi. Pamwe pacho munhu wacho ari munhu uya ari rude. Okay. Ndikakudzira kuti kusvika zvaita zvese zvaana paakambouya kwandiri kunditi story ka. Kubva patatanga nyaya yekusada kupedzesera. Nzvadzi. Sure. Time Mr. Masters, guys. Time Mr. Masters. Time Mr. Masters. I'm working for the community. I am working for the community. Time Masters. Ndamuterminata hana zvekubasa. Ndobvazoya dhera akazouya. Akauya zikanzi kubva musi saka isusu pataka madays ati dhera akazokubudikira tipakata manzo. Isai Mr. Masters wozve guys. Semunhu anoshandira community zvingade ndakavata ndichizorora mangwana noenda kubasa. Asi ndiri pandamuka kuseni kuti haina kuti ndiita zvakanaka nyaya yekuti ndifunge kuti saka mhuri yakutovata panze. Saka ndamuka kuseni kuti ndiri kwakati. Chisaiwo Masters.
Hello. Network yanga chimboda chinetsa. Hello. Tazopinda mune rimwe. Right. Saka network itazoita rimwe uvhototi network yambokata pa vangu afone basa akasovhota sore kuda rimwe. Saka itai woti muchisa masters. Thank you Ru. Itai muchisa masters. Thank you Ru. Guys, itai muchikanda masters. Itai muchikanda masters. Naye mshwa mungada kuti nini shuwa ndiyo nchiti kanda masters. Instead of mungozati vauya basa riri kufamba basa tiri kutofamba kuti kutoenda rikatikande shwada kandaiwo masters guys. Chikandaiwo masters tichinda mberi. Thank you mums, thank you mamukaseko madhume. Mamukaseko mbizi yangu. Hello, I think network yanga kune yanga bukata kana kuti mama phone randisi. Yeah, okay, ndadaita call. All right. Then zvadaro ndo vauya kuda kutondirikena sikazi no ndoda mari yangu yamakanibhadhara kusvika manitemineti handizokuma makanitemineti handizivi ende kuheri ndaisakwanisa kuuya because handiri busy handaikwanisa kuuya because ndadaita zvilife yangu ndikati wadzoka kunhingiriki kuheri kuumba kwako kwawakaenda wakazombodudzawo here because heri ndakatoenda mbapake kunomusevha makatomusevha akatora akaramba ade kusaina akati kwanza handikwanisi kusaina akaramba kusaina ndobva atora bepa racho ndobva aramba kuuya ndobva takazomuterminata taunodano munhu akadifota hearing tinobva taterminata napaya because anga asiri kushanda basa anga asiri kuuya kuhearing aramba kuuya then ndobva tazongonoda munhu atokudhilana ari hati ndobva saka taita criminal zvese nesifu at the same time. Yes. Saka patakazongoona sifu yasakfida ndobva sifu yaitwa ndobva adedzwa kukoti akaramba kuenda akaseviwa akatosaina kukoti aramba kuenda kukoti ndobva aramba kuenda ndobva kwaitwa court order ndobva court order yaya ndobva yatasa motikari. Okay. Paakasvika motikari ndobva akazombuya achitema nini handina kuzoona ndakaseviwa chichi ndobva saka maloya anga anawo mari dzekunobhadhara maloyas anga anadzo kusifu zvose nekuchi nekucriminal. Saka zvadaro ndobva criminal anovata vambotaya kudifenda ndobva yati vatatu chikuru ndobva chaonekwa. What I go anyway forward kuti bhadhara naana ndobva ndaitaura inini kuti aingonyarara taitongoita ndichandibhadhara yes azodai ndakuenda kuleba zvazoti chichi ndinowira namai mukangagwa watoda nekunditirike at one time ndiri kurangana pane mumwe loya wake wekucriminal akambomuti chamwari zvauda kuita izvika dai wataurirana nevanhu avo. Yes. nakatagairwani rakauya kubasa kwangu rekungoti sorry chete sorry ndosaka ndobhadhara sei bijana ndokwanisa angubhadhara bijana chinga chakadaro kubasa kwanga amboisa arrangement yekuti ndobhadhara pakaita arrange paakambotaura muromo wekuti ngatiya arrangement yekundobhadhara pichana takatipa court handitika first day akasati ana lawyer by then. All right. ndobva amboti ngataise ukoma ngati tadita taurirana ndobhadhara pichana achitaura namanager wangu ndobva it was in July totaurirana ndobhadhara pichana basa ndorova ndichishanda handitika ndobva koti yaya yasvika ikanza no dzokaiswa around 8 August. Saka muchinda ndobva aona da madhezi yaramba yaya ndobva abuda mukoti zikazi azokutaurana ndichada andichada zokutaurana full stop ndokutonyarara akadaro. Iri statement rakandiudza nderekuti inini anoratidza dainazai kusubscribe malawyers chazvo legal aid amene chilegal aid aisupply me akambondisendera message ndikunzi boss mukaona ndikawina nyaya iyi muchandibhadhara then kana maiwina imimi maloya angu achakubhadharai. All right. Toshamutsikana zvimini zvati anozoona fupi andakataza kuti nzvitisawe iri message muromo chaiwo tatosanganawo pakoti pa. All right. Kwazva koti yaikuendawo tinoona saka zvadaro mota yake anatachwa inenge yakatengesa zvekuma
ende motemo wanacho motikari yake iyoyo kuri kuti akagona kuti akungoti taurirane mota iyoyo ikushuwa kuti yaigona kutovhariwa something like 4 to 5,000. Yes. Dai taitotaurirana kuti anonga katidai ndikadai ndodai iyezvo zvezvo aisada ndova mota yabatwa nekoti ikatengeswa something like 2.6 here also vaivani vanobvisa mari dzavo dzenhingiriki ukuyanga unobvisa $500 iyaye kuti yekuti zvinoataswa vanobvisa ipapo veauction vanotorawo mari dzavo etikuti mari tinongobviswa munongoziva vanhu vekoti hapana pavanozovaudzira I think mari kako kakarohwa kasara kari pa 1,000 ndo mari yandakawana ipapo pamota iyoyo wapedza ipapapo mari yanga ari 9,000 ndobva yaredusa ne1,001 here but zvadaro kunoti kunaitwa kunatasa nani inenzi immovable property wada futi imwe 1,000 yekuti nonotopa imi bedwe mari yainobva yangodzokera pa 9.9 bye hapana nyaya dzana property valuation netikoti mauyu zamai mushida ita process dzacho dzana kavhiti chichi netumai muchimbobudisa mushida I'm sure then your message of court futi anozva mene mari dzavanenge vachingoisaisa mongoziva zvekoti mari dzacho dzinongoramba dzakadaro hapana chinochinja saka iko zvinezvi ndipo ndaa kuchizoona kutanga kupesa panga akanyarara ari z hana chaakubudisa ndopaa kuzodzokera kumapurisa akamusunga kwanzi yeye zvazodai akutanga unotsirikena mapurisa aya kwanzi yeye mapurisa nevanhu ndakungona vanhu vari kundifonera zvikanzi yeye pane nyaya yazara pasocial media zvazodai wai muchidaro soso ngadoshandiswa da no ndakabvunza no inini nhamba dzamakadziona kuti vana kuzoda varamba vachaura nei vakauya vacho vakatiza vanga vauya vacho kusocial media nevakachitaurawo nemi zvakanaka zvino mongoya muvipesedzina munhu moinda nemunotaurawo zvakanaka munyatsonzwa the other side then motaurirana naimitambo ende mutori vanhu vari bho munoziva tikutaura zvakanaka ezifu munotondiziva but hatizivani ani maona ndinongoziva chipeta zvekuchechi uko handiti maona nevakangotaura nemi zvakanaka haana day 1 raakambotaurawo nemi mameseji aingotumira ndiwayemonitritena yeye ndozoda mari yangu yeye ndakuzoenda kuleba ndakusungisai ndozodai but ndaretera kumupendera zviripo like it's okay maneto itako zvaunenge waita ndakarohwa nemapurisa no inini handisi mupurisa kaini and haisi problem kuti ndikaita dambudziko rakafanira unoenda kumapurisa mapurisa wachawo nzira dzavo dzavanoshandisa handikwanisi kuziva mapurisa nzira dzekuti vainvestigate saka but maneto munhu wacho muri kutaura naye munhu wacho ari hard munhu wacho ari very hard zvokuti kutoti utazinodo hapana because ndodzizisapo mumende kuti nevamwe vanhu vane zvikwereti zvangu ka zvitori more than mari yake iyoyo kati munotaurirana but fact yekuti munhu anenge anokuratidzawo kakungokuratidzawo tiri kukurespecta kana ndikurespectawo kuti ndine chikwereti chako iwewe akazandisakakudhauta ika munhu akamupa mari anenge ari papo vanhu vese vanga vari papo tiki vanga ane vanhu mawitness anga achisvika kuma8 vese varipo zvekuti ndega ndakasvika mukwaconvince kuti ano vanhu ava vangambonyeba and the good part of it vanhu ava ndakati ndinonzwisa kuti dzimwe nguva vanhu vangaita mistake but hapana paningazokona nevanhu 8 yese nekuda kwemunhu 1 of which nyaya dzemainvoice dadziya ndo dzimwe dzakazoningirika aita tendency yekuti kubasa aigona kuti anoona zverika painvoice rikarejectiwa zvezve kubasa invoice inenge rakanyagwa zita remunhu adhiriva chinhu waitozosvika pakanyagwa zita redifferent person oisa reumwe munhu painvoice yake like panenge muchinhu rakashanda yanzitofini aradza akangonyora invoice yake beaingosvika nemari dzakutoja ofisira munhu zvekuti inini mukada kuzotresa mushandisa mainvoice book hapana chamaiona okuti munhu uyu ata munhu mukuru zvekuti chimwe chacho achodawo vana vadiki chimwe chose chodawo vana vadiki
Saka izvozvi ndo pakuitwa auction yemba yake neSaturday. Yeah, I'm sure auction yacho to Saturday. Pesa unoona chime dempa akapusira ka. Akasevewa inozi pane data rinozinola bonus or rinosevewa munhu. Ekuratidza kuti no, pataka immovable property. Takatadza kudiscover something chinogona kuwedza mari yatiri kuda. Andika. It was in January this year. Saka akasevewa bepa rekuti kakuchitengesa immovable property yako. Sasa panga kanyarara kusika nasi ndo bakuzochaka kutsvaka. Kusika nasi kocheza mna September. Hey. Dende banda kumapurisa kumaudane chane mapurisa msuno. Vachinji hanzi no. Zvakaita kumapurisa kwakwe aiti kwanzi ndaishandirawo above limit. Company yavachapeta saka zvandakaita ndakaita mada problem nawo but mapurisa yenyu akatora mota yangu handazomboiona futi. Anga ane friend yake iyi. There is a friend of him anoratidza kuti is an ex-police. Saka ex-police anga akanyeperwa akangopiwa information yakadaro. Ndobva aenda kupolice wakaenda kuPGHQ. Ndobva kuPGHQ wakaenda kustation kwakaitikira nyaya. Ndobva zikanzi uyai chichichi ndikati no guys ndinandikwanisa kuya ikokoko. Nyaya iyoyo kuti muwane a neutral ngiriki information. Endai kukoti pakuti nini mundidedze munhu uyu pakaseveswa mota yake akaseviwa bepa rinoratidza kuti mota yatengeswa kumba kwake kwakaseviwa nolabhona vanhu vanouya for property valuation vanouya kumba kwake every day. Saka this time maybe aifungawo kuti hapana chinobuda chinosaksida. Saka vangoona marizalti ekusaksida kuti apo manje ndopakuchitanga mura kumhanya which is too late because nguva ino igulesika hapana panisati hanzi munhu uchauya wonditi story nyange akanzi auya ndakabhadhara mari dzese idzi 1000 ande ndakabhadhara ndichitopa musori pechikwere chako ndesida kuti mari dzangu dzidzoke kubasa. Apa hana dheri akambouya kwandiri akambobhiyevhawo zvinoratidzawo kuti aiwa munhu anonzwisisa. Time yake yese nge23 wacho. Ari tricky. Saka ngadzidze kuda munhu kana munhu mukuru sezvo munhu mukuru okutenda munhu actually inini kwandakadomutarisa ka anogona kuti anotokodzera kutoenda baba vangu inini because vana vake vaume kwandiri. Alright. Hey, but munhu mukuru zvandotozwisisa. Ndimuzana ndasvika pakupererwa. Saka muzana ndazvipererwa ndadza kuti ndasvika pakuzopererwa. Problem ndeyekuti munhu avachinaita maloyers ukada kumaapproach aka anogokudza something chiri positive. Vanoda mari, vanotora mari yako, havakutorera mari zvakanaka. Saka mimi ndofunga kuti mari lawyer kutora lawyer kuenda naye kucriminal nhasi place akuchaji anything less than $300. Saka ndopandaimbofumbawo ndega no ma$300 ari kumalawyers iwaya. Dei aibhadhara kukambani, dei akapusha, dei makatotaura naibhadhara zvaitobuda. Exactly. Ndikadai akatokavhawo something. Yes. Apana pandai zoti hanzi ramunotengesera munhu kuti kanzi apasara 4,000 kana 3,000 ndoti hanzi raunonotengesera munhu imba yake. Chokwadi because munozapakusandidzana nokugarisana ichokwadi ndinobvumirana nokurespectana ndinobvumirana nemi 100% ipapo plus nokutyawo mwari. Munoziva kuti ndakabatwa ini vanhu vakauya kwatiri vana vacho vachichema mhere chaiyo handi munonzwa. So nyaya vakuti tasai kune nyaya yacho yakatombobuda kuYouTube zvichitatasa kuYouTube kuya tikati inini I believe there are always two sides to the story and regai toda kunzwa side rimwe because kazhinji kacho unomhanya neside rekuti mangwana you'll be shocked kwakubuda rimwe side handichimaona then tokumbirawo nhamba ndokutipa nhamba ndokuuya. Saka imi makutsanangurawo zvamuri kutsanangura izvi munoziva apa auction yacho iriko kuswera mangwana zvakaoma. Ndasvika pakutoperegwa chaiko shati network yacho taichitiza. Ndasvika pakupererwa vedway chamuna zvamungaita here hazvanzi kuti pagadziriswa apa vedway zvino vanhu vacho vogara mustreet here hapana zvingaitwa here hanzvadzi yangu mati hanzvadzi tapinda kunegotiation manje
takuno negotiate ndopadanga ndichiti nini kambani yedu tine mafamily members nemamwe asina mafamily members. I know. Inini kuti ndizoradza kuti handane side rangu pari vanhu vane chikwereti hazvimeke sense sometimes. Kuri kuti akazvika earlier hapana taingokwanisa kunzwisana nekuwirirana. So ini ndozoti kukambani kwabviswa mari dzekuti ngatirambe tichipresa mari yedu ibude. Zvadaro ndobva ndakuchiti ngachiwithdraw nyaya. Aiwa, mari zvinenge zvakuitika zvedzi yangu kamheno handizivi zvangu sefamily handiti maona then vasiri family ava mongoonawo akakuitira but vamwe vanhu varimo vari mukambani medu asi non-family members. But imi semunhu anozivawo mwari mune mongozamawo kuti muonesewo kuti wedu weka as much as onai imba yatoenda apa tiri right and zveshuwa you 100% right but tiri right kudaro mudharaunda inokuda kweselfishness yake onai vana vaendo tosafa manje vakunogara panze handiti maona dei zvaigona handizivi kana zvaiita kuti pane kuti iende kutengeswa neauction yenyu pakati penyu kana pane aigona at least kuti mutaurirana handi maona otenga hake imba yacho sezvochinzi ameno inotozo ingori investment nemari iri nani iyewo wana imwe kuti akwanisa kudi kuchoka kumbo kuti aende kana masabhuku dus kana tukupi zvisiri zvekuita zveauction izvi kosi auction ichatengeswa kuti tine mari auction ofuite ndona hangu sekuti medemka munoziva here kuti zvinhu zveadvertiswe but under advertising I think panoda ndakabuda something like $700 alright yekuti imba iadvertise because the property mostly vachiadvertise maproperty ka anoadvertise pasunday mail nechizia pane uyo vanoshandisa alright so vanochaja mari savanda property valuation I think yakandoronzwa kuma $4,500 then $250 pa each and every uyu paper yakamudhera yakaadvertise sunday mail inoda $275 so imari dzese dzadaichingirika but munhu wacho maziva ndonomuita ini munhu wacho wandokutaura naye problem ndeyekuti munhu wacho ndomuziva munogona musikamuzivi option yamuri kutaura iyeyo inondinyudza ndinogona kuzosara inini kubasa ka ndakuita sekuti maybe ndine zvimwe zvandakaronga naye because ndiri kutaura yekuti tinenge takutaura pachena tinyorane pasi inzwai madam munhu andiri kutaura nezvake ndo munhu andanditaura kuti tiri mukoti same hour akati no ngatinyorane pasi handei tinotsvaga commissioner of oath tinyorane pasi kuti mari yendi yakubhadharai so zviri kushandirai ndichiaccepta chikwereti after how koti yapostpondewa to 2 months ahead akundobuda akutotaura kuti ano but panyaya yemba panotaura ndipekuti kana maita maagreement ese and now you know how far you can go. I think pekutanga you took it so lightly kuti hamuna zvamunokwanisa kuti muite but now you saw how far you can go and mabepa emba makabata everything written down still I don't think that you would want to go that way. Dei zvaigona kana handizivi kuti zvinoita here mari yemakosti ese aya muri kutaurai mukapiwa mari yemakosti ese probably by tomorrow handitika maybe if you can handizivi poitwa a very strong agreement yamunoita kuti moona kuti maybe mungatora imba yacho handizivi handimaona so that azowanawo something akeni kuti ndikuona imba ichienda ne6 months handiti maona inogona kuti nzimba yatikwa kana tine 15,000 saka network yadona network yadona changa chitika ndechekuti I think vareceiver a call from somebody else zvebasa izvi saka network ndobva yadona ndopagumira conversation yedu but munhu wandandichitaura naye anotaurika handiti mazviona so ndadedza vana vacho kuti vave mucomment section vanin'ina vangu kana kuti handisi kuziva kana kuti handizivi vari mucomment section handiti ivo mudhara I think vari kuteerera handiti apa zvekuti chechi kudii unenge uzongoita kuti vanyarewo kuti pamwe utopinda vese kuchechi pamwe vanondizivirawo kuchechi handiti maona kuita kuti unoenda kusaidi kwavo uchiita sokudai kuti kana wozonegotiata handiti maona vanyatsa kuwisisa saka muri kuona zvandataura kuti approach paupenyu yakakosha ava munhu uyu ari kungochema nekuti hapanawo pakambouya kuti vachinda ngatitauranei
the only time yavakati ndokwanisa kuti ndishande handishandire hangu mari izvi ifirst day rakapinda mukoti pasati pave nalawyer. And the moment yavakazopinda mukoti after that kudai mukoti yakamupe kutanga yakatogwa lightly here vakaona sekuti kana kuti pane munhu akavaadvisa kuti mukawina case munozosuwa kambani yokupai mari yakawanda. Anditi mazvona. So ndo paka bani muri kumukatendera maaudience ari kuti munhu kuti dei vakauya takagara pasi takaita some form of agreement. Havana kuziva kuti chichasvika of which kuZimbabwe now nenyika yeZimbabwe zviri kuita manje. Once wangoisa document vangowana court order chete kushere kumasherifu kwekwe mazivano ndo kwavari kutodlawo nako. Vanotomhanyisa nyaya because ndo kwavari kutomhanyisa kwatove nebusiness ravo kutomhanya kunobata kunodi anti maona. Apa mari ndikuona kuti vakatorerwa futi mari nemalawyers achinyatsokuona kunzi ameno kachichokwadi kuri kunzi kune one lawyer yakataura kuti dei mamataurirana andi ivo vakati kutaurana hazvichaiti hanimaona vakatorerwa futi mari unotorerwa mari nemalawyers but pamwe pacho chinyatsoona kuti kesi iya inokaenda malawyer haambo kufaka kunzi kuti hazvichaiti anenge achingokuti unza mari tinoita unza mari paunotozoona ende ndanyatsobata ipapo mari yese iyoyo dei vakaziva vakanokavha because chikwere chiripo zveshuwa ari kuconfirma handika it's almost irikutopinda mu12,000 nemacharges emasherifu kunoona ngikiri whatever andimaona zvinhu ndosaka mari yasvika ikoko but mari yacho itoripo chaiko chaiko iri kutonzi inotove tongo akatingoti tise pa 10,000 handika then 1,000 rake remakosti rari kuchema naro handiti so vanina vangu kana makateerera panapa we can still negotiate sense vana vatombovhura door rekubvuma kutaura handiti maona we can still negotiate kana paine mari yavo iyi yemakosti iripo right now we cover back mari yavo yemakosti so that vastope zveauction pachitwa imwe plan B because amuna kutaura nezuro mai vari kunzi vakatotaura mai vakataura kukoti kuti mari yacho imwe takavaka musha mai vakabvuma kuti mari takavaka musha ende mota vakatenga mota kuCBZ and but mota iri kunzi vakatotaura vakabvuma kuti mota vakatenga ipapapo vakaita 2 months vachinda nayo kubasa asi vainoviga somewhere kusvika vazotaura kuti ndikuiviga pakati ikatonotorwa payanga ikavigwa ipapo pese ipapapo hanzvadzi yangu ndopamahoti muone kuti how far kuti this case itori serious haisi case ende vanhu vakawanda vari kutorerwa dzimba guys vari kutorerwa nemari shoma because aitati zvazvinoita manje maproperty owners amunoti munhu ane dzimba 10 akaromba ari kuwanepi mari havarombi vanenge vane madhiri vanotozanana nekumaauction uko hanimaona atozana kuti imba iyi iri kuuya ndi kutoida maauction munototaurana before ndaita zveauction ini South Africa uko ndaita zvemaauction stereo South Africa uko kana ukatola chinhu chauri kuda unotoenda utotati kunichure nemudzi weauction kuti apo ndiri kupada apo svika paguru kuda kutasira mari iwewe because iye anenge akaisawo percentage yake ipapo weauction handiti ukutasira mari pamariyo saka ndikachaitira slightly overboard ndoisa mari yakati obva stopa ipapo animaona motonzwisisana saka panenge achizonoita auction paper ichera kuti 1,000 1,000 to 1.5 1.5 2,000 2,000 2.5 2.5 kana takataura kuti ndiri kusvika pa 10.5 animaona iye anenge pamwe yake iye ipapo yari kutora weauction 30% animaona anogona kuti timakwirana kwedu panengo 10.5 obva angoti 10.5 achitokunongedza obva tostopa chaende mberi watotora atimaona ndo zvinoitwa kumaauction saka vanhu vane maproperties hopo vari muhararika ndo vatengera nemaproperties iwaya guys zvinorwadza imba iri kunzi it's a 6 room house probably 3 bedroom house kana kuti 4 bedroom house atimaona yotengeswa ne10 kana ndimiwo guys yotengeswa ne10,000 kana kuti ne15,000 chinhu chavangatokwanisa kutengesa vega imba yavo maybe vowana 45,000 obviously itowana 45,000 kana 40 kana vazonegotiate vosara neimwe mari yavanenge vanayavo vakatora right 12,000 13,000 toti 15,000 yacho handika ivo vosara ne20,000 at least yekudi vane zvavari kunzi vane musha kudhara handika kwakuto upgrade musha wavo kuisa mvura kuisa magetsi kuisa potogarika zvakanaka anti muri kuona patina kuauction tana chokwadi ndiri kukudzai auction anenge vakosaradheka munhu aritofanwa kutotenga imba ikai akatomira toripo haasi tombori vakomana
vechikaya atori mumwe munhuwo zvake because akomana vandakaita ameno I don't know guys kana muchijaja character handiziviwo imba iri kuchitungwiza Patricia kwanzi kuchikudi kwai kupiku guys iri kuchitungwiza asi ameno apana zati muripo makatarisa gationesanei the best way forward because you only have today and tomorrow. And tomorrow, I think you only have half day. You only have we only have half day to stop everything. Today and tomorrow half day because kutoti ava kana chizoenda kunostopa uko vobhadhira makosi ekoko zvostopiwa nguva iripo. I don't know. Kana vanhu veko auction ivavo vanogona kutenga imba iyoyo. Because mkomana ingatombosa ndamuti inini chitenga iwe imba chitaura navo ngatichitaura navo antika iwo chitenga iwo chika kwatenge imari inotonza auction inotengwa nemari basi chita proper negotiations. It's an investment anditi yako chitenga property hongotenga property watenga property andiona zviri nani ora iti tiwape 20 anditika wotora mari yako yechikwereti ikoko kuiwova pa 20 cash wotora komari yechikwereti akati ko vamwe vangu tikati aiwa zvivamwe statement brother iwo unogona kuenda kunotaura anditika nevamwe vako kuti guys ndo zvaitika mari yadzo kaenda ndaona kuti muri vana avangagari panze nekuda kwe handimona saka mari yedu yadzoka there's no need yekuti imba yemunhu itengeswe saka I don't know guys ende ndoda kunzwa kwa vari ivo sefamily kuti apa vari kuzvona sei because tingamanye kuti toda kudai handimaona toda kuti tingamanya tite ningikiri tite zvokuti ngati tite rizini pamwe iyo vasiri kuzvifarira hanzi ku Unity J ina nditozivi zvokunona Unity J kuti wamira sei handitozivi aiwa handisi kuti aite losi mukunzira ndikutaura here mwana ndikutaura here akuti nongo yachitaura uchingisa comment usingahwisira ndikutaura sei kana usingazwisisi listening is a skill anditi listening is a skill. Chikutaura kuti iye akavapa 20 iye uyu murume ovapa 20 anenge losi iye atora imba ine 6 room house kuKwarari anenge aita losi iye. It's a property chirakaisa vanhu vanobhadhira 250 every month. It's a process ye long time mari yake inenge chingouya every month intozodarika for the next 20 years anenge ane mari apa takutira kusevawo muri andimona takutira kusevawo muri Hands, let's contribute. Usadaro guys, don't go there. Don't go there. Please don't do that. Don't do that. We're just here to try and resolve this thing. We are not here to contribute. Tina mari contribute. My business person kaya, my business people kaya and Dixie do. And my businessmen, manaf. My businessmen, anto nema companies akati ona nema company ndofunga security wato anto nema companies. Saka kana kuri kuti anayo achiwisavo handisivi. Let me try to call the daughter Wichinzwe. Pakaipa, amen. Hello, dear, could you say? Did you listen to the audios? Now the teacher see man because I spoke never the company vakomana. Yeah, the story is yakuto yani pamwe. So inobasa redu de kuti tinzwe two sides of the story. And you honor. So patashika you will only have today and tomorrow. Honestly speaking, ishara nawo muridzi uyu mwacho uyu. Because asiri andakutana tendai ndipa umwe brother wake. Anditi akuita akufambira nyaya dzekoti. Andizoziya angu pana mjara kuti behavior yakutaurwa pandiyo here. Animona. But honestly speaking, kana iriyo I'm so disappointed because imba yaenda muchiona guys. And he thought kuti it was a joke ina kwa inoenda imba. But vachitoona because even iwo ma audios ukazotera nda player
vachitaura kuti dei wikunde vakatombobvuma kuti ndokwanisa kushandira mari iyoyo mudhara havana mbobvira vataura navo vari kutonyeba waivepo usadaro dia wona nyaya idzi ndodziziva wona takatoabvunza vakati aiwa wona moms mama varipi mama varimo mama havana kutaura here kukoti kuti mari yakavakamusha hamuna kuvakamusha here aiwa mama wangu vanotorwara ava saka ndinoona kuti haugoni kupa excuse kukote kuti mama vari kurwara mama vataura zvinhu zvakadaro ndiye mudzimai wamudhara and hakuna here mumwe munhu akaenda kupghq aive ex police officer shamwari yamudhara right kungoti apa izvezvi ivo vabuda regai ndivafoneri because nyaya iri kuitika taura chokwadika vanhu ava vanontaurika navo manje zvekwamwari chekwa ini nanguka handidi kukunyepera noti kudini ini handingotorisaidi kana kuti ndikumira pachokwadi because vese handivazivi handiwana vanhu ava mumaaudio even aripita zvokuti dei akatombobvuma kuti ndinoshandira pekutanga first day ravo rakuenda kukoti mudhara asina lawyer handika mudhara akataura kuti ndachiti titaurirani handika then ndokwanisa kudii kupota ndishande handiona tichidaro vapinda mukoti hanti vabuda ndofunga mudhara akwanisa kuti nyaya iyi hapana kwanzi because koti yakanopiwa rimwe dheti rekure handiona vakafunga ivo kuti hapana nyaya kwainoenda ende ndofunga kune vanhu vaadvisa kumasure kuti hapana zvakadaro hazviitiki handimaona then vatanga kuchinja madhiri ese even kusaina pone bepa riripo ravakapiwa asi vakaramba kusaina mumaoko kudai so kukoti vakasamonwa vakasaina ndosaka ndiri kuti zvimwe maybe unongosiri kunyatsoziva hanoziva kana zvinhu zvazoipa nyaya izo yatsobuda sezvairi ndamwilling kuti right now ndiedhe vadzekambana pavakudzokorodze because unzwewo chero nevo vachitaura vakati chataina dei akambouya kwandiri inini akatotaura kuti venweka chisori chetu notoita sei nenyaya iva because right now pandasvika ndikusvika pastage yekuti tinegotiate handiti because marondedzero ari kuita ende ndochokwadi chechichakundidzira maprocess ekoti kuti ndakabhadhira ende atora mapraise ake chaiwo daily wato ndakabhadhira mari yakati advertisement ende evaluation inoitwa pamba and its true vaitoinda pamba vachiita evaluation ende all that time amakanyarara hamuna chamakagona kuita kunze kwokuenda kuyoutube anotaura hanzi kuyoutube zvezocial media ndikatozofonegwa nevanhu vekuyoutube vachipopota kuti hei maita kuti maita kudiko ikashatiko inyaya yeko yakutaura hapana akagona kundibvunza like muwiro wamaita kuti anzwe my side of the story handimaona mudhara uyu munhu mukuru kutodarika baba vangu kana sedzera baba vangu zvokuti apa unge tisina kusvika patasvika apa but baba munhu ari stubborn zvokutodaro and hanzi aitotaura kuti hanzi ndinotori nemessage mufoni make yavakandisendera kuti tichibuda mukoti mukaona nyaya yapera muchandibhadhara chaizvo anayo hanti muri kuona muyeye uyu muridzo kambani ehe saka zvinhu zvoti zvinenge zvichiitika mune muri vana musikazivi zvikuitika pari kufamba uku handimaona but iyo mudhara kuziva chokwadi mota yakatengwa nemari iyoyo ichigayo vakabvuma obviously atei kunyepa vakadhara kuko ikatonotogwa kubasa vakaenda nemota 2 months vachiviga motikari somewhere handi kusvikira vazotaura kuti ndine motikari yandakatenga ndobva kwatumwa vanhu ikanotogwa mota pavaenda kwasa chinoviga saka tinoti kunyepa here vakataura vega kuti ndandine imwe motikari but yanga isingarani engine so I sold that ndikatopa mari mudhara vachitaura koko wega you were not there yeah I think zvakutoda iwo hatinatsoexplain okay handisi because chakatoona chakaitika apa kapa chinhu chakaitika apa ka approach yakaitoshandiswa namudhara pane vanhu vainyepera mudhara kumasure uko kuti hapana nyaya ofuchi kwarare mazivano vanhu vatorwa dzimba nezvikwereti zvidiki diki because kusherefu ndo zvava kutorlawo nazvo handimaona pane munhu aivapa influence kuseri vasatoziva kuti nyaya iri kutosunga because period yakatanga nyaya dzekukotika nepamazouya kwandiri nhasi kapasara 1 day ka nyange ndingatombozvibvunza kuti ko all along mari kuitei mari dzavaitatora maloya handiri kuenda wasingatozviziviwoka mari ataura uyu akati vaiuya naloya hachaji less than $300 loya ataura akati vaiuya loya kuya koti una loya i-$300 ndakatombozvitaura ndogwa kuti
Pati ndara vari kuzvishopisa sei ma300 ava kutora mari everyday asi dei vari kupusha chikweleti chavo zvikanzi even ataura nyaya yemotikari zvikanzi mota yakatengeswa 2.6 nekoti yatengeswa 2.6 nesherifu anotora mari yake antika messenger wekoti anotora mari yake then pane macharges mamwe avanoisa and is true tozviziva zvezvezvo animona mari yakasara ndakapiwa 1100 vatora imwe yese iyi vakatora and is true ndozvanoita koti kumasherifu haana kuvanza kuti ataura chaizvo zvimwe zvochona zvaitaurwa namudhara nezuro anga achizvitaura asi anoti asi kuziva kuti takataura zvakapapi remember kuti munhu uyu ndangomufonera mandipa namba ehe so akatoti dei kwai ndakatombomudza ikati dei mota iyi anga akataura nesu yatotengeswa zvakanaka pamwe aitotengesa mota ine 4000 obhadhara chikweleti 4000 mari yenge dei yakasara ishoma atodaro saka pa angachiti chizvezvi manje ati ndakuti inini naye hanzvadzi yangu pane vana vari involved madhara edu ari selfish munozviziva ende kana vozoya zvaipa havachauyi vachidza chokwadi sezvo zvakutaura zvokuti tatiti hamusi wavo usiri kuziya handiwana wakangohwawo vachikudza mudhara isi takangohwawo mudhara achitaura nzuro asi ndazanotsvaga rimwe saidi kai rechitu ati ndakuti inini hazviite here kuti titaurirane mumbodhileya henyu kana zveauction zvikanzi ina ndiudziriwa neauction zviitewe the only thing kuti timisa ti mari iripo plus ndakabhadhira mari dzangu ndobva ataura makosti ese akaisa ekuti zvima-adverts apinde mumanewspaper akaitwa 3 adverts dzichipinda munewspaper and all that time kuiswa muadverts vaitomupa chance yekuti iye aresponde and he kept quiet haana kuuya handimona hanzi kubasa even hearing chako takamusevha akazvisainira kuti kuhearing hanzi akati handiuyiko saka munhu akadaro unoshandawo naye sei kana ndimiwo ndaiyatsonzwisisa sezvimwe zvacho zvangu achitaura pamwe pacho pakutaura chokwadi mudhara pazhinji kana vari wrong ndo chokwadi asi takutsvaga hedu way forward saka ndakuti nini oraita hanzvadzi makosti amuri kuchema nawo aya how about akawanikwa makosti right kana kuti owanikwa makosti aya mopiwa makosti achona mangu by tomorrow amuri kuchema nawo kuti makabhadhira mari yacho vaikita yakakalkuleta kasvika 1000 anditi then cost opiwa auction anditi kana zvaigona hanzvadzi kana kuti imimi chitauriranai naye mutenge imba yacho muri imimi at least kwete noti auction chamutengwa ne15,000 imbai animona ende inenge ichitengwa nevanhu vemuauction imomo ivavo varidzi ndovanotenga ndovanotora maproperties wayo animona motaura naye motenga henyu kana ne40,000 kana chivapai 20,000 mokavha cost ye1000 iyi handimona motora henyu imba yachona handimona then vawane something sezvo vachiti vakavaka musha nemari vo upgrade musha wavo kuti umire zvakanaka vaisewo mvura magetsi and everything saka ndopati zvinonetsa because tine kambani akatsanangura structure yekambani makuti mune mabrothers then mune mafriends ndikati but imimi munekwanisa kugara navo pasi kutaura kuti come on guys but tikutaura nenyaya ichi tikutaura nenyaya yemba vana vanosara vachigara pai antimaona kana taita izvi saka ndopabva aita phone call yafonerwa ndobva yazokata ndopatagumira indabva tatoyawo pano kuti tionesane should I continue negotiating kana kuti mune zvimwe zvavanoti hamudhare nani ndikunegotiata nokuti hatinganegotiate teri munhu on behalf of haasi kuda animona chokwadi chiripo loya even loya ndakabva ndetira nezuro uya tonisira message pamusoro apo kumubata right now kuti nyaya ika antokuza kuti haitoitora inobudika nyaya animona but later achitoziva kuti done deal kobuda futi mari I don't know I can call Edim ndombomunzwa loya uyu cheta kudapa pass stop with this auction because it's only one day ratasara naro mangwana andimona so problem adhara ngachishanda zvese avachazivi kuti zviriko mazano zvasiyana anoona rigaitira kumuedatoni I hope anopinda palife timbonzwa kuti opinion yake as a lawyer ari kuti chi because ini ndingori neutral party mesa ndikuzivi I'm just a neutral party I'm just a neutral party right so I brought him he's a lawyer and a criminal lawyer so ndami-edava let's hear the chances of your case before you make a decision. Mr. Garikai, how are you? Mr. Garikai, how are you? I don't think network. I'm going to okay. Network.
Let me see a message first. Please connect. Mune mari yamunayo here in case pane mari kunzipada kuti pastop with this auction izvi mune mari yamuinayo. I'm not so sure that ndo vangatoziya cause inini zvinoitika zvokuti inini handitogare kumba ndendiri kubasa kumebhoreni ndotopotawo ndichitouya ndichidzokera papa ndakatouya nezuro. Right, Mr. Garkai, how are you? Hello? Hello, Mr. Garkai. I think the network is illuminated. Hello, Mr. Garkai. Hello, Mr. Garkai. Hello, Mr. Garkai. The network illuminated. The network illuminated. Illuminated. I'm so 7 minutes. I don't know what. You only make what name mwanangu. Inini ndine 32. Okay. Hakuna vamwe vakuru here va brothers sisters and stuff. Ndini titori muhombe. Ndiwe muhombe. Then mama wangu vari mentally disturbed. Saka koti yaiva samona kukoti vari mentally disturbed. Handizvizivi zvinhu zvacho zvichifamba sei. Mama wangu anongotaura vanototaura vega ipapa pavari kutotaura vega vari mumbo. Ari kutanzi ndipa koti do. Rega ari kutoti ndosaka kuri kunetsa network ndokoti mirationi. Ari kutoti try kundi aid aiputi. Mr. Higari, how are you? Yes, Floss. Mr. Garkai, how are you? Mr. Garkai, how are you? Yeah, network connect. Mr. Gary, how are you? Mr. Garkai, how are you? Yeah, network connect. Atari ukoti. So maybe probably the also the batch kana wabuda kukoti wawe ku office kwako. Koza pa kutoneta. Vane mari here tichito about that titofona ubvunza kuti mune mari, let's say ndotitora kutsvaga titopoitwa sei achibvunza kuti vacho iwewe utifonera back utipe answer tivari kuti udi. Alright, saka apa pari kudiwa mari inosvika kumari. Andizivi, ini ndini ndikutongovhunza kuti in case lawyer kana chita kutomisa kana toda mari kutaita zvinhu mapepa yanhasi. Hatizivi kuti chechedwa mari. Saka kungokuti kubvunza kuti mune mari yamunenge munayo handimaona. Garkai data man guys, aritaura ndiri kukoti wana hakuna network inonetsa. Arikutaura wani kuti I koti network iri kunetsa. Tepe kuti ngashaya data here wana Garkai. Ma top lawyers aya, ma top criminal lawyers, ma lawyers ari mukurumbira cheche ndozikamwa kuti mhosva dzakazati rizimpavha ira nonokubudisa ujero. Chingonzwa, ingobatai zvimari, batai mari. Tione kuti tosifambisa sei. Batai mari kana mukatobata kana 2000 cheche kana zvichita kuti tibhadhare ivo komana mari emakosta awo then pone kuchitwa nyaya yembabho. Hey. Yeah, pakaipa guys. Pakaipa. Right, wanda kufona.
handa kufona but ndiyo nyaya yacho iyi. So ndakadzidza chinhu one guys, muri kuona pese patinotanga tanzwira vanhu tsitsi nokuti akutaura nyaya yake sob story yake. Let's get to hear the other side because you'll be shocked. Now people knows kuti vakauya kusocial media kune vanhu vasingashandisi brain, vanozviziva vanhu vanouya nestory yavo sob story and the empathy yevanhu. People will be so empathetic votanga kunzwa tsitsi zvokuti munhu akayatichema takutongoti vedu we ende zvakaoma hatichaoni the other side. Handimaona hello boss, ndiri pa live, ndiri pa live boss. Okay, that's a big one. Ndiseyo kasa admin kapa Facebook page penyu ka. Facebook page yangu inenge yahekwa so handikuzwa kuti chiri kuitika ka. Mozondidzosera kana zvaasorted. Sharp. Right. Nditry kubvisa posi wangu izorora page pacho. Yeah. I'm trying to add munhu ari kukwira apa. Yeah, pakaipa. Right, mirai guys, ndipedzera ndikuita apa. Vari kuti vahekwa. Right. Ndavabvisa. Right. Guys, vari kuda kufona. Fonaiwo tinze tichimirira kunzwa kuti vari kuti chii. Fonaiwo tinze tichimirira kunzwa kuti uyu ari kufonera babaki vakuti kuti vane muonowo andika okutaura nezvenyaya iyi. Vanoda kumuono kutaura nezvenyaya iyi. Fonai tinzwe. Ndatozviziva guys kuti
nyaya dzakadai so idzi kazhinji tinofanirwa kutanga tateerera both sides nokuti honestly speaking tinomhanya saidi onai kuti mukutonga kuti nyaya yamufundisi Chipunza vaya takambovapisa sei vachipunza vaya ini ndimwe umwe akatovafonera chivatuka but pakupedzisira ndakazonzwa kuchinzi baba vaya vakazokumbira regerero kuna Chipunza vakuti ndakanga ndichinyepa kuvanhu imba iyi yakatovakwa navachipunza guys nematukiro akaita Chipunza vaya nefacebook kuti maona vakutiswa panze titi ane utsinye wokuchechi uya izvo nyaya haisiriyo vaimhanya havo nesaidi ravari kuda animaona saka zvinonetsa guys vanoda kufona itinzwe guys tichimirira kuti ava vana vadzoke fona itinzwe pakaipa Hello, Kola. Hi, Sisney. Yes, Kola. What do you say? Mushe kanja. Mushe. Ndinoda kuisawo 2 cents dzangu pani aya muri kutaurai. Advice yamavapa, that's the best advice you can ever give a person are in such a situation. Nyaya yababa vaka zvataurwa nemurume uyaya muridzi wecompany, that's true. Kuti process yecourt haisiya inongomuka yangonzi nhasi takutotengesa imba. They knew since January. Yes. And they did nothing about it. Yes. And in my experience, knowing system yekuZimbabwe, imba ine ma-title deeds haitengeseke zvekumhanya. And vanhu ava vanhu vane zvinhu zvavo. Vanhu vanotodriva maToyota Fortuna handiti zvekuti imba iyaya ichange kwavari. Saka ndaedza kufunga kuti okay, why would they go to that extreme yekutanga bhadhare majaji maPP for something chisina value kwavari handiti. But now after listening to my audios it now makes sense handiti kuti munhu akakukwereta kana kuti munhu ane mari yako oregedza kushowa remorse. Sometimes you are pushed kuita zvimwe zvinhu zvekuti unenge usingade kuti uite. Had they gone to the negotiating table, I don't think dai zvinhu zvakasvika. Yes. And since January, sure, I know how property works in Zimbabwe. Kuti ezvezvi kuti valuation iitwe kuri pane ma-estate agents are involved. Pane munhu akatoenda kano-evaluate that property. And akatouya neripoti yekuti imba iyi iri worth mari yakati zvakamira zvakadai. Saka the only option yavatori nayo right now ndo advice yamavapa yekuti company iyi ikatenga imba iyi kubva kwavari vanogona kuwana 30 to 35,000 kuti asangu dzimba dzearea yavanogara. 30 to 35,000 at most depending necondition yemba yavo handiti. Then 15,000 inoenda kunokavha macosts evanhu ava nechikwereti. Ivo vanowana 20,000. Yes. But 20,000 they can do a subbook deal kana vane musha vano-upgrade voita kana ma-projects or something like that. Dambudziko nderekuti maparents edu haatiudze chokwadi. Vana vazongoudzwa zvinhu zvapakati ekuti vana vobva vapinda nemwoyo. Already vatojaja kuti vanhu havakunyepa. But it seems there is a lot of stories dziripo. And ini company ndoiziva zvangu pairi vanhu vacho handinyasovaziva personally ndongoziva kungovaona vachipfuura vanhu vane tuntu wavo zvekuti imba iyi ichange. Saka kuti nditi vanganhingiriki nekuti hanzi vada kutorera munhu asset yake ka. No, I think inyaya yekutongoti nyaya yekuti ibusiness and they think they are just doing things by the book. Vorikavha macost avo, but babava kwava kufira ndo kumasherifu uko. Bosi ndo kwava kutorwa macharges like ngotasa zvakaitika pamotikari, and that's what happens. That's true. That's what happens. Koti inotora macharges ayo, masherifu zvese inotora macharges ayo. Imba ikatengeswa zvesho inogona kuenda pamarket like you said ne15,000 and vanobuda mumo vasina kana chavainacho. Yes. Saka pamwe pacho zvezvakuda kuti munhu uchizvininipisa and go back to the to the table nevanhu ava mogara pasi motaurirana handiti ende vanogona kunzwisisa zveshuwa and vakatenga imba yopuwa time yekuti sei yekuzobuda zvavo but vanenge vane time yekuita prepare themselves. Yes. Since vakatenga vakavaka musha
zvinorwadza hatidi kunyeka unenge wakashandira wakaningirikina zvinorwadza but vanhu magame aya vari kuwaita zvemainvoice izvi fraud dzakadai it's very very common hazvisi zvinyowani and remember weapesera mubhengi wako ndizvozvo saka chokwadi vanonyatsochiziva but taapopa kungoti okay zvakaitika mistakes were done. What's the way forward? And I think way forward ndo yamatovapa iyoyo. Kana vari vanhu vanotofungawo vari vanhu vanonzwisisa, I think it's best kudzokera kune vanhu ava and try and negotiate. Because wanyasotaura chaizvo Kola, chaizvo. Yeah, ndo pfungwa dzangu. Saka pamwe pacho pride inotiurayisa. Aiwa wanyatsokuma chaizvo. Aiwa apari right sesimeli. Thank you very much for the social. Yeah. Ndikola wa and then I agree with you 1000% zvari kutaura izvo. Anmon. Right, vari paida umwe anoda kucontributawo guys kana pasina musikana wacho haasi kuuya tozofanira kupinda pane imwe nyaya yakaiswa hazvizodi. Right. Pakaipa. Hanzvadzi dzangu vekuNamibia vekuna Makanaka vaisa audio. Good morning, Sisimeli. Just feedback on yesterday's task that you tasked me to go and make a report to PGQ in Harare. Yeah, I have spoken to my elder brother, Anwando Baba Saranyenza Akuru, but South Africa currently. So, vataska Baboe Mwana, kuti vaende ku PGHQ saka takamirira feedback from them. Kuti kana report yangu itwa, then tubatatangira ipapo on the report. But on a separate note altogether, pane mwana zvekare vamukoma ivava vamuchataura navo vantu kupaina padzavo ava. He's also living with albinism. Akachienda kumalessons kumasvingo ndokwaari kuna mai. Achienda kumalessons kudaro akarumwa nembwa. But the family yacho yemhuri iyi havana kuoperata. Mai ndo vakatotora mari yavo kunomubaisa ma-injections, then pamba pacho hapasi kusvikirika. So I'm learning kuti ndo imwe development yaitika futi. Of which Sisimeli ndoda kuti ndikokuonesa ichi chekuti kana tiri kudrive nyaya iyi hatisi kungodrive because it's happening within our family only, but it means kuti when I happen to see someone in a condition iyi ari mudambudziko ndinofanira kuti ndidini nditopinda munyaya yake munhu abatsirike musituation yake. So zvandanga ndichida kukumbira ndechekuti maybe pamutataura namukoma nenyaya yamaka vape mukana wekuti vadurure iyo, because it's happening directly kwavari. Havasati vandipa authority yekuti ingenda zvinge zvichizoenda palive or zvinge zvichitaurika, but I understand kuti munhu wofuti ari kutodetsekana nezvakaitika kune mwana munhu wawo Makanaka ofuchi havasi kufara nazvo. He is also for I have his blessing as the
biggest brother uye ndo akamirira sasamusha ndo baba wedu in the family. So but this also happened this week. So zvinogona zviri zvinhu zvazviri kuda kureva kuti zvimaitikire ari kuita zvinhu izvi tione. But sisimeni ndachida kukumbira chinhu ichi kuti tisati taita noise nemukomana uyo anonzi Moses mwana womukoma wangu ari umwe nembwa uyo. Ndangachida kuti timbopa space police ne Association for Albinism yekumasvingo timboonawo kuti how swift are these guys going to ngatimbowaisa patest. Sisimedi agree with me, ngatimbowaisai patest timboona kuti this week iyoyi pane here chichadhiraivhiwa kana muri kufunga kuti takakunyeperai paishu yamakaka. Toda kuti muchimboona kuti pane yaMoses pane here chichafamba. That's a good one, I think. Yeah, ndiri kunzwa yazvati I think that's a good one. Ngatimirei timboona kuti vekumasvingo vanoitawo sei, then tozoona kuti ndizvo here. Let's wait and see, then tozongotangira ipapo. Kana bhudhi venyu vazouya ndozotaura navo kana vauya. Thanks hanzvadzi. Suppose not. Right. Zvakaoma. Sigaiti tichimirira chimbonzwa bhuti vangu veboda. Mamukase sorry kukumutsa kuivara kugara time dzakasiyana. Ya ndataura navo vati munhu wacho ari kumandaro iyi, saka zvakutoda kana ndaenda kumusha, ndobva ndichazotaudzana naye muchinda. Ndozvandamuudza kuti zvoda kana ndazouya ikoko kumusha. Saka tinyatsombonzwa kuti nhasi vamuka here, zvamuka here zvakanyatsoita kwazvo. Gaitidzoti yamuka yakamira here nhasi, kuti zvinoti zvashungurudza. Zvakaoma. Handizorori, asi ndowana 907 stars, 4 stars, sure vantu vipapa. Hello, my brother. Hello. Yes, how are you? Ndakarara pama muchifona hanzvadzi yangu ndikati kusenzeko kadaro asi yamuka. Ndatofunga zvei. Mari? Ndatofunga ikari kusenzeko muri kufana kuya asi yamuka muri kufara. Mbichana. Uya muka mbichana. Yatisimuke mbichana Saka tiri kuita. Yatisimuke mbichana Mapirisi zvandakatanga kumwa rimwe zuva. Mapirisi pane mapirisi amuri kumwa? Ndakakuradza ndo mapiri andakaita kumusha. Mapirisi aya makamaonei? Mari? Mapirisi makamaonei? Mapirisi? Amuri kuti makamwa kangomapiwawo nomunhu. Aiwa kamusamwe medication yamusingazivi kuti yabhepi yadini ndeyei. Ko kana mukatokuita macomplications. Iye akati ndechi. Ndeyongosumudza ndiwe. Anonzi kudi. Ndakatokangana zita racho. Semangopuwa makapuwa kosi yosati mangopuwa maviri kana matatu. Ndichazonyatsoenda kumen's clinic zvakanaka. Handiti zvinhu zvacho zvinenge hazvizi kuda kuti ndiende kuna medium. Ko kuti mukambotsvaga mumwe munhu mumboita tioni. Handisati ndakakutoda kuita experiment brother, tichazva pekunanga. Toda kuita experiment tichazva pekunanga ndepapi. Antimaona. Nokuti kana icho zvokuti hazvisi kuti muende kuna medhemuka, zvinofana kuti kuzviite kune mumwe munhu wamusingazivi. Kana yamira kune mumwe munhu chero mukasazoitana yenyu, ingotesta kuti munotinomira here. Murega kuitana yasi mungoona kuti inomira here. Nditi kuna medium inomira ndoita handiti. Ndoita but kwacho handipedzi 2 minutes ndienda totundira. But kutundira kwacho chero ndikapedza 6 months. Ndisina kurangana nemukadzi. Kadropi kakondoka ndongoburitsa. Saka vamwe ndopavazonditi ndigadzire mix yemabhanana, mazai, mambishi
necondensed milk ndimwe saka ndisati ndatanga kuzvita ndakazoitwa mari mwezvirwa ndo dambudziko randinaro saka muri kuti sperm rate inongobuda ndikadrop ndofunga sperm count yangu iri low saka sperm count yenyu ndo iri low kana muchitaura kudai maita kunyatsota tichita picha munomboviga imwe information kwemuchirigirei kwanzvadzi sperm count yangu iri low plus iyo haimiri zvokusimba zviyozvi pamwe inokonzerwa inenge itori problem ikayeyo low sperm count inoita kuti isanyatsokumira kuti twi asi kudhara yangomira kuti twi kudhara yaimira kuti maitora kasha usiku yese 3-4 rounds muchitoita nguva kareka chichitsikawo ku2 ku3 ku2 chienda kane 8 okay but zvino ndofana kuti ngati patorara pandoti go then ndozoti kuseni ndoti go at least usangoti guma kuvata muzoti go kuseni munze maya hauzi munhu unotora panze uchimupa mari kuti azongoda kuti munze mai but wani wakuvata wani kuseni almost every day ndo mararamiro andoita but mai ndokukonewa ndogona kugara 3 days ndisina kuita seipapa pandouya ndine 1.5 weeks ndakatomusiya reshara ti zvinomazokusiya mukadzi nezhara zviti akusiya mukadzi nezhara zviti zviri patenja munodzokera rini kuti utongoti goka waniani pane kutomunyima zvachose munodzokera rini zvino manje mari munodzokera rini kumushando ndombozivi munge kana ndatombowana kamumacontract angu ndatoshanda ndozodzokera ko iye munodini kuti auye imuti goka kunoko mari ko kana kauya kuna zviti iwo sandizvonesa bose zvino ndakatoduka kuna nasekuru pana mugere kunga pana sekuru right ndokubhadhara hangu toshare rent yacho irimo handina rumu yangu akakubatikira semacontract acho ndisekuru natsana wangu wandogara navo pana but vaenda kubasa saka izvo so ndiri ndega ndisiri kusenza mazuva saka okay asi anombobatikawo mabasa acho ndinomabata inini makamboshanda muno muSouth Africa handinobata macontract emumapower station anobhadhara singaiti anonesa kuwana wanetsa kwana sikana mukabata munotombotofa munotombobata mari shini chai ekuma-Eskom power station rinobata kutora more than 25,000 zvinda pamwedzi munogadzira magetsi ayo haindenchi operator pane kamuchini kandenchi operator ikoko vanogadzira pano ikoko manje mazano nenyaya dzemapepa idzi munobata sei nyaya dzemapepa dzikunoita munawo ndine work permit but manje vanotanga vemunomu kana vemunomu vasipo then ndopavangati dani kana vemunomu varipo havatidani saka agore rinokwanisa kupera ndisina kushanda ko panenge chimoitira gore pachizopera mukwanisi kufanira kuita zvimwe here handina mabasa achanonetsa wanepi rimwe basa kuti isusu tachaira kana mapisi jobu chaipo kana mandiwirawo munhu amuziva kunokwane pisi job mongondiudza ndomonoshanda ikoko ndakamirira muchizikano muri kupi kwacho ndiri mujobeki jobek inonetsa ridway jobek ikwako kumaoutskirts kwa mapisi job muchitoro apa zvizoita nhamo mbiri kuti nhamo mbiri yokuti uri kunetsikana nechinhu chako apa unetsikana kuti zvene basa hazvimbodi kudaro munoziva basa ndezvimwe zvoisa kuti isamire zvakanaka stress ka paunouya kunokutsvaka basa hauzoiti hanya dzekuda kuti umborara nemukadzi kana kuti plus munenge manje problem ndeyekuti zvongonhonga panze apa munhu usingadi zvonetsawo zvazvinonetsa acho zvasati imamuzorari naye zvanditi munechida kungotesta kuti inomire hamurari naye
imi mamudi kurara muiti mafeelings nemunhu munongodai munhu achiyambira ere mubva mati zvaramba moita sakanaka kuti ine zvoro hamuna kuiona meseji yangu ira handina mati mwari handina mamati kudi handidi kuti izvo zito kuti ndinotsvaka munhu apa iye isati yatsomira zvakanaka zvazvibetserewo haisati yasimba samenda kuti mutenge yamira mutsvaka munhu manje munhu mungatsvaki munhu yakamira hazviitizvo mari hazviitika kuti mungatokwakatsvaka munhu chakadai muchinotsvaka munhu chakamira aiwa pane pamwe pokuti unenge wakuhwa kuti aizvino apa ndikawana mukadzi inomira zvokutopisa maye zvino inomira hayo yakarereka kudai so handashuta manja mafita seni kuno mafita ndashuta pandaona azokuti ndichakupai ndamashuta maviri andashuta iri kusumuka hayo iri kusumuka inini handina kuita sekamusishitwe alright handina inini yangu ine ganda yakatongovharika saka kana ndakuisa zviyazvi handiti kana yamira ndakuisa ndinodzonyora saka izvo so chero kushuta animone ndoshuta ndakaita kudzonyora ngegai ndinde ndakatoita kutoidzonyora kudai kutoidzonyora kana mukunzwisa kunzi kudzonyora ganda so ayo kuti ionekere ningi kuita senge yakaitwa circumcision handisi circumcision vanocheka ganda vakaitwa circumcision ganda rinenge risipo inenge ichingoonekwa nzonyo yayo ndicho mainini kana ndapedza kuita zvezvi inodzokera inongodzokera sezvayanga yaita sekusvakwa kwanakaitiwa handina kuita circumcision saka mhene kuti pamwe zvimwe zvinhu zvokupota ndichimboona zvinhu zvana sex pamwe ndo zvingatise kuti pamwe ndidi igari mebikimira denda ndine munhukadzi anondishutirawo yake ndimboionawo zvingaitise kuti muda munhukadzi anokushutira yake kuti mupote muchiona komedhi mangu nokushutirai maende ndapisira handisati ndambomuita izvozvo makore ndiinaye anozoti zvaita sei nhasi muda kundiroisa muda kutumira vanhu venyu muzi kana kuti muda kundinisa kumitia saka munogona here kuningirira munogona here kuti kakupai imwe lingi munopinda kugrupu ikoko munonyatso kunokandwa dzose idzodzidza muri kudi kuti munyatsoona idzi handidi zvamapiki naichoona kuti chero murimo muchida kungondishutira mungondishutira chero ndozoti pamwe zvingaite kuti musina kuinda kusiku here ini ndinokubatana nembada muchikore inokana muda kuchutigwa neni kuti ndikupei hamuri kuti hazviiti aiwa ndipa ngoti mungoshuta ndingowonawo pamwe ndo zvingaitisa kuti maybe ndimboboostawo zvoita sei nai vanhu ngaigoutsvakira ngaigokushutirai ngokupai ngaikukushutirai yakutoda kutosumuka izvo manje saka musikuna help saka ina musikuna help ini aiwa help hamusikui aiwa help hamusikuida saka musi hamuna problem ka handizvi munoda kutotaura kudai arikutanga kutomira saka problem hamuna problem yangu inini saka muna problem ndakakuradzai pai ndakakuradzai pai pai
yatopereremo yakakuratidza ita stem mirachiedze munhu anokushutirai ndine mufana wangu anogona kushutirai ehe mufana wangu anogona kushutirai ndobva ndamuta kushuti muroora mufana kana baba kufona apa pana baba vembakura mirai mbakudonhedzai ndozokufonerai bheki mbomirai pana baba ndikutoda kutodona donai baba vimba vakufona adona gaidya uziva kuti zvika uzati ndaseka so baba havana problem havana kana problem ododa kutotambawo nesu pano havana kana problem baba vari kuita vhidhio majeka kaita vhidhio ko haisi kupinda iri ngoti connecting zvakaoma vedu vedu vanozvizivawo asi ndoresa kuti hallo mamukasei ndiripo makadii ndazviona manje mukaita nevhidhio call haizokudyiri data here mushandisa wifi iwifi allright saka ndataura akudza here musikana musikana andiudza right handisi kuti akudzai kuti chi ati chi mati ati chi handisi unyatsokunzwai ati kudini hallo ati kudii wai ngatimbotrai kuita call isiri video call ngatitei call isiri video call ngatitei call because video call vakuita nevideo call inogona kuti vari kutonetsa kutoningirira mira ndiningire tichenomakoto baba vaka zvakaomazvo enge tigovatora nepaindaneti tivatumire timise imba yavo tichavatorera nepaindaneti indoaita doti vanopinda kuchaos uko vaine kuchaos handizvo zvavakuda vanonyatsonofara vari kuchaos ndoda tanga ndavatuka ndozovabloka hallo akuti ichii musikana akuti ichii musikana musikana anga achiti anzi makabvuma here makabvuma mhosva kudi pamakataura nawo zvese ndezvekunyepa zvavari kutaura izvo pamakataura navo imimi pekutanga first day ramaenda kukoti hamuna here kuti muchitaura navo kuti mukatomboti ndoshandira mari iyoyo mukazopesera vati handishandiri zvakare pakaitwa sit in yekubasa kuti muye kuhearing mukadza kuenda kuhearing mukatopiwa mukati handisaini asi mapiwa bepa mukati handichasaini handiuyiko nokuti taura chokwadi onai hanzvadzi yangu nyaya iyi kubva january kuzosvika ipinde inoenda kumanewspaper tauraini muri kudinzwa muri kudinzwa here muri kudinzwa here hello muri kudinzwa nditonyatsotsvaga position asi unyatsokunzwai okay makunzwa makundinzwa ndiri kunzwa ini ndimusiri kundinzwa hello hello ndiri kunzwai mati ndiri kuti inini pakatanga nyaya iyi ndezati process yekoti kuzosvika vasvike pakutengesa imba handimozati it's a process, it's a very long process. Pese payaitwa pese apa kubva January imini handitika kusvika izvozvi pana September yasara ne1 day kuti imba itengeswe handitika besides kana pamakaona kuti mukwenda nemaloya kuna chiri kubudirira makambotry here kuti reach out kune vanhu ava kuti muchingatitaurirane vinapa
handiti muri kuona ende ivo maaudio andinawo vanga vachitotaura kuti hapana not even a day ravakauya kuti ngatitauranei ndidai vakangotaura kuti pekutanga vakamboti ndogona kushandira mari yacho handika but vakauya vakangoti uye kubasa vakabva vasitopa kuya kubasa zvachose kusvika tazovaita termination yekubasa vasipo mukati tiri muri kunovaripotera kulabor mukatombovaudza kuti mimi ndikatowina kesi ndichandibhadhara zvisingaiti mukaenda kupghq neshamwari yenyu yaive ex mupurisa mukanoudzwa kunzi yaidza vekumakoti endai kupamhene ukaenda polisi mukadi ende mukatenga motikari mimi yavakatozotaura kuti ndine motikari yandinayo asi ndasingasvikirai pakambani vakatuma vanhu muripo pakambani ipapo kuti mota inotogwa pamaivika ikanobuda ikanouyiwa nayo mota kwanjodzi yangu vairegere kubva manegotiata pesapa vari kunyepa zvese izvo motikari vakatonditorera musi wandaenda kunhambo pandakaenda nayo kubasa ndakasiya ichigadzirwa pane vanhu vanogadzira matairi saka vakandito nemotikari here mapurisa ndikati ndinayo ndokati hande ichinotora vakanopurisa akatora motikari akadhiraivha akaenda nayo kukambani ikoko motikari ndakaitenga turu ndabva kucbz ende pandakatenga imba ndopandakatenga motikari iyose nokuti vari kuti makatenga mota 2 months matenga mota muchitofamba nayo asina zvinofana makati mota makatenga muri kucbz hanzi mukatotaura kuti mota ndandine imwe yamami nayo yanga isingafambi isingarani engine mukazoitengesa mukatopa ende mai vekwenyu mudzimai wenyu akataura kukokoti kuti mari yacho imwe yakava kamusha imi mukataura kuti mari yandakashandisa zvine musoro is about 7,000 vari kutonyepa vari kutowedzera vanhu ivavo nekuti motikari ndandinayo kudhara motikari ndanditori nayo ndatenga imba plus hapana inde ndandine 8 months chete ndangoshanda pakambani pavo motikari yacho vakatengesa kumastate papers haitoriko izvozvo mari yavo yaari kuchaja iyoyo havana kana kumbosubtracta mari yakatengesa motikari yangu aiwa mari yakasubtractwa chinzwai zvese andipa ndinazvo anditsanangurira mota yenyu yakatengeswa ne2.6 yakatengeswa ne2.6 yakatengeswa nekoti ne2.6 anditi yatengeswa ne2.6 yatengeswa ne2.6 andimuzati kumasherefu koti kune mari dzinobatwa vakatanga kubata mari yavo sherifu anobata mari yake maadvert ese zvese everything panobatwa mari iye akatondipa slip yaakasipiwa akapiwa 1,100 kubva kukoti pa2.6 atonditumira ndinayo anditumira slip yacho ndinayo kana iri 2.6 vari kunyepa ndine slip yavakandipa ye1.750 iye atotaura kuti mota yakatengeswa ne2.6 remember kuti kana zvava kukoti handiti kuti munoziva here process kana zvako kwasherifu zvakutengeswa kune messenger of court handika hazvinei nauyu hazvinei neava vana uyu mabhosi enyaya handimaona zvava kuna messenger of court kana yati vatengesa vanotora mari dzavo dzese chenji yasara vopa uyu atondipa risiti yakapiwa 1,100 nekoti nemessenger of court ivo zvavakaita vakatotora motikari first isati yatomboenda kumessenger of court ndobva vaipaka pakambani pavo zvisiri pamutemo ndobva vazodedzera mumessenger of court apa vaviga masummons ende nyaya yacho vakatotanga kuviga masummons kuti vafambise default yatache zvinhu zvese hamuna kupiwa here summon mukati handisaini mukaramba kusaina mukati handisaini ende handiuiko koti mukaenda kuenda koti imini sezvamakaita pahering yekubasa zvakare makati handiuiko hamuna kuenda futi vanonyepa masummons haana kutobani izvozvi makamachabvunza kuti akasainwa nani masummons akatosainwa nasupervisor wepabasa pavo ndeyakasaina hamuna kusaina summon makaitora summon hamuna kusaina mukati handiuiko mukaenda default kukoti because taita kuti muzoti imba itengeswe hanzvadzi madefaults ekukoti ende iye ndichaura navakomana vakava intention yekutotengesa imba yenyu vanga vastorina ndataura navanzvadzi ende ndatora record ndine marecordings ndikatovakatonditinde mapepa ndabvunza ndichiwa maproof andandibvunza andikanjira aiwa proof yacho nditori nayo regai ndikutaurei proof yacho yekuti handina kusaina ndiri mapapers akauya musi wa27 June handiti ka halo takateere
mapapers akauya musi wa27 June masummons muruzinzwa akauya musi wa27 June. Inini basa ndakasiya musi wa13 June. Vakatondinyorera tsamba yekuti ndakasiya basa musi wa13 June ndakapedza 18 July isina kudzokera kubasa, which is more than 27. Zuva raita 27 ndikasanganisa 18 na 13 is more than 27 ndandisipo pabasa. Makabhlokana here mabhosei. Mati? Makabhlokana here mabhosei. Aiwa hatina pane ndofunga nyaya yenhirike vanhu vaigabhura vanhu macharges. Saka ndopa takanetsana ipapo tichiti ko muri kubirira vanhu sei muchiti times 2. Nditori neproof yemapepa evanhu avaistiva. Mumwe mukadzi anga ane chikwereti 3,342. Iye ane chikwereti 1.6. Ndikamuti uya kubasa tikawekerana ikabuda 1.6. Ndikavaudza kuti mabira munhu haisi mari yake. Ambuya vacho vakatonzora ichidzokera makubhatira 1.6. Saka ndokutanga yacho. Andati pamakaenda muchinovatadzisa vanhu vane mari, kuvama kuti vane mari, handiti hamuna kusvika here at some point mukasvika pamwe mukataura kuti kambani kuti uri kukwereta hauna chikwereti, imi mabhoti ane chikwereti, mukabvapo mukaenda pamwe paground mukati munhu wachaitengesera pana hapachina munhu. Ende pane nyaya dzemarisiti vanadzo zvese, nyaya dzemarisiti amai anzi aitwa forgery, amaita forgery modambura modingo marisiti akato asi forgery. Rimwe racho pane marisiti matatu vakuratidza mustrika. Pane marisiti matatu aripo, one yakatobhadharwa dhara yakanzi 155 itoripo mumabhokisi mavo, imari yavakatotambira. Pane imwe yacho ndeye client yakatotaura kuti inini ndaibhadhara cash, but marisiti acho ndeye credit havana vari kuburisa iwayo, ndeye credit yechikwereti. Saka what's the way forward apa ndayandadziyangu, what's the way forward? Poitwa sei tinde kumberi apa, because kana ikaramba ichingoti hazvisiri izvo ndizvo hazvisiri zvakupanda kwatiri kuenda apa pasarigwa ne1 day mangwana chete. Naita kuti ndibatsirwe kuti imiswe. Mune mari yachaminayo here zvakuda loya mune mari yamunayo here chingeje loya kuti avamise kana denda ndirini imimi chara chokwadi, denda inini hangu, denda ndirini imimi hanzvadzi yangu ndaiteramira kuzvininipisa. Now is the time to talk to them, because vanotaurika navo vanhu ava ndataura naye munhu aita nyaya dzenyu anotaurika naye ndikatomuti inini ko tikarwawo about iwowo raiti kana kuri kuti sezvo payasvika yaipapa kana tatadza kuti ti-overtale, because ndakudza chokwadi kuti weare trying to stop the process. Andika kana zvaramba ndachikumbira kuti at least chirego chita navo utenge nemari iri nani, because kukoti rinotengwa ne15,000 imbai vanosaba havapiwi kana siragona piwa kana $500 paimba yose ende ine ngatotorwa. Animona, how about you talk to them, maybe wovapa iwo kana 15,000 kana 20,000, then at least vokundoonesa kuti vogadzira kumusha kwari kunzi vakavaka voisa magetsi mvura and everything. Animona, vanhu vandotaurika navo. Saka zvavakwamuri tikada kudzokera bheki kwava tichitaura kuti muri kunyepa, muri kudai kutaura chokwadi, hapana kwatiri kuenda. Saka ndei mochiita zvamunoda, toisa zvaloya pa, asi loya wacho anenge aida mari obviously. Mapepa otonyogwa nhasi, kana hatizivi kuti zvinoita here kuti anyore nhasi mapepa amise chi-auction iyi. Kana kuti pakuda kuteramira chako chokwadi mimi muri kunyatsochiziva chokwadi, you know it, chisingazikamwe nevana venyu, chisingazikamwe nesu, chokwadi imimi ndimi muri kuchiziva, muriwa imi namwari munoziva chokwadi. Ndizvo zvamunotaura chokwadi. Mungandibatsirawo sei ipapo? Ndopandiri kuti zvavakwamuri pakutochiudza kuti munayo here mari yekuti tiite zvaloya apa tinoti tangonguti hatisi kuda zvakawanda, tinongoda kuti umise stop yenhikikiri yethis auction idrag particular way forward. Kana kuti munoti mada kuti nini, how about mari yako atipa masilmasese mari dzese dzakabhadhira koti kuti musvike pavasvika. Andika pane pamusoro pemari ndozvinoita kuti mari yenyu pakatengeswa motikari musaione, iko zvino akabhadhira more 1,000 something, because akabhadhira 500 yechiko yekuti imba ichitaka kuita zvokutengesa. Pane inonzi chiibepa amene, asi zvese izvozvo zvaanga andipa animona. Then koita yavo yemasherefu kote kusa manewspaper maadvesi aya 3 anoiswa aya every post unenge uchibhadha, akabhadhira mari idzodzo. Ndatombomuti nini ko kana ukapiwa mari dzako dzaukabhadhira dzeseti
wopiwa idzodzo, then you go back and talk to nokuti vakawanda ndinoziva imoshanda kukambani kwacho maishanda kukambani kwacho wotaura nevamwe vako kuti kuvende imba vana ndo vari kusafa andimwana mukatora imba vana ndo vachasafa saka motora muyo wombomiswa then poitwa a strong agreement yekuona kuti poitwa sei kana kuri kuti zvazvitodza kuti agreement yatedza kufulfiliwa mokontinya nyingodi modzosera kukoti saka handichazivi manje zvino inini handina kana mari ndakatopera mari yese kubvira last year ndipo pari triki manje zvamakanga mambobvuma kushandira chikwere pai dei makaita izvo dei makatopedza mari iyoyo dei makatoma muchenda zvenyu kubasa kunge benzi muchishanda zvenyu muchikamba chikwere tichidei makatopedza zvenyu izvi yakatopera makachengeta imba yenyu because payave manje kwezvino zvinoitinauka is hanging by the thread and evaluator aiuya achitoevaluata imba muchitoona hamuna you did nothing hamuna chamakaita ndaindisina kana mari yekutoti ndiraise kana maloya acho anga achitondibvira mari asingaendese mapepa ndichitopa mari handiti mazviona ivo maloya iwaya aitidza kutobudza chokwadi kuti apa pazvayo apa maloya ndepa kutoti anegotiate kuti imimi nevanhu venyu ava mugare pasi mutaurirani panguva iyoyo but maloyas manje ekuzimbabwe anokotora mari vanokudza kuti zvinoita wotora mari ende zvavharana anomaona ende mukatisa mari dzamakavabhadharisa dei mari yamakavapa yese dei makafunga panguva iyoyo mari yese yamaivapa dei makatora mari iyoyo makabhadhira kambani atozvitaura even iye muridzi wekambani kati ndaivaona vana loya handika loya hasumukiri less than $300 mari yese iyoyo dei vakabhadhira vaibhadhira mbichana dei vakapusha mari hakuna naimbofunga kusvika patasvika apa nenyaya yechikwere chichanga chishoma but ivo vaizvita handindi muchandibhadhara ndini mukatoti imi ndozana namai munangangu ndozana namai munangangu yanini muchaona kana ndikangowina kesi vanhu vacho ivava matsotsa nekuti ndakambotaura navo vakatoti hautombokwanisi kubhadhara mari yakawandisa ugone kubhadhara mari iyoyo ndikati nii kana oraitika handina hangu kutora asi kokana ndikada kuti ndivhirike ndishandire vakati haiwa hazviiti hakukwanisi kubhadhara nekuti mari yacho yakawandisa ndo zvavakatitaurira izvo Hello? Yes. Hello? Ndikuteerera. Hello? Ndikuteerera. Hello? Hello, mukurinzwa? Munoona? Vanhu vacho vakati regai ndikudonhedzei mirai ndikudonhedzei ndinoda kuvafonera ndikuvaunze apa musangane because hapana kwatiri kuenda ndikuwana meseji bva kuna sisi venyu ndifunga sisi venyu wova kuita sokuti manje hanzi murombo hapana munhu anomumiririra muri kumirira vakomana vari kunyepa aiwa hati munoona nyacho saka inosovheka sei manje imba iri at stake right now handika imba iri at stake chiripo is to save the house zvokuzoti kwanzi murombo haana nomirira mabima kutodzikisa gecho zvisiri izvo handimaona pane pamwe pokuti unobvuma kupusa mediwe unobvuma kupusa makashandira property makavaka property ainokuvaka handimaona haisi kids game then munobvuma kupusa pamwe pachona kuti zvinhu zvenyu zviite it works into your favor hanzi hakuna kana koti yakatomboitwa hakuna koti yakaitwa hapana koti kesi yakaitwa koti kesi yakaitwa imimi vaive kukoti imimi makatoenda kukoti muchitaura nevava hati yakatomboposti pona vekutanga mukazoenda pechitupa pamwe pacho hamuna kuzoenda kumakoti imimi ndo madefaults ari kutaurwa iwayo zvino sisenyu hava kutonzwisisawo zvikutoitika pa madefaults aripo my sister mapepa aya ndinawo andapiwa nevakomana vakomana regai ndikudonhedzei ndifonere vakomana regai ndifonere vakomana vatonoti tingausana papi but takuda kuteramira please alright watidonhedzei nditaure navo unobva wapera power so unobva wapera power ndisisi vacho vaisawo message kuti murombo hana munhu anomiririra vakomana vane mapepa emadefaults havana kuenda kukoti yakaitwa guys the court was done mapepa acho tinawo ndichavasendera vari kuti hakuna koti yakaitwa kuti venge havana kuenda kukoti my sister uyu murume akuzondibhowa manje uyu murume akuzondibhowa
kudhana nyaya iri serious pana baba utori busy kuda kuti toramba chongotifanira izvo chinhu chako chakatozviorera kudhara nesiki awu panodaira hanzvadzi yangu La. hanzvadzi yangu ndadzoka zvakare tazodamburigwa kaconversation yedu paida unoti maita busy Aufitwa ndiri musango manje network yangu yakanaka ndokumusha chaizvo. Okay, right. Hanzvadzi yangu uchiona kudai nditoriwo mai vakuru asi kuti ndiri kuzama kuteramira nekuti vana vachoka vari kungondifonera vachingochema ndatodzokazve. Handizivi kuti hanzvadzi yangu apa shuwa chindiudzawo hanzvadzi yangu iwewe chaunoona chingaitwa chii titrai kusevha vana ava vawane pekugara chete. What can be done? Yeah, maybe the best I can do is just to make it clear so that you can understand the nature of the story. Yes. Ndokanaitaura paya kuti I've got two my brothers arm. Yes. Then the other two they are not my family members ikwedu kungotiwo vanhu vatongo zvongotanganawo muindustry takungofoma company. Yes. So it's an issue yekuti hatikwanise kuiadressa over the phone like now. Yet we left with only one day. Because chirunzesaka nguva yese ikai anga ari kupi vana vacho vanga vari kupi because kuti ndikanzi ndinomaneja kuno kwandiri kuno muchembero wanga asi kufira bo ndatotora muchembero wangu now pahospital nditori pahospital like now. So kuti ndikanzi ndichakwanisa kubva panapa kubva kugoke kwandiri kuti ndipinde muharare kutosvika kuno kugoke kusvika kukokoko ndotosvika kuma5 kana kuma6 zemanheru kuti ndizosangana nevamwe vangu mangwana kutirawo ngatitrai kutiite meeting titrai kuona hatikwanisi kuiresolva tiri tega totodawo side rake maneto wacho though munhu asingagodi kucooperata kucooperata ipapapa ndaitina we've got a sense of humor but we need kutozivawo kuti no zvatiri kuti akatisa nyaya iyi tiri kuigadzisa tiri kumira kuti tiistopa kuti zvigozodii exactly hanzvadzi yangu achiwa mwana mai yangu chokwadi handisi kuona kuti tinohwina. It's right. To be honest with you, what I want is to take a imba. Exactly. So this also. Ndataura naye. Raising more batira on a man. Not the easiest way. You hanzvadzi yangu inzwai ndataura naye handitika ndaitaura naye izvozvo right now tatombo tora nei mbijani handitika because ndichiti kuona ika ndataura naye hanzvadzi nevana handitika it seems to be very much cooperative ndataura navo havasi vanhu vekuti vanotokutikana kudii and I believe kuti dei pakataurwa from the way pamakaenda kuyoutube kwacho dei makatuya kwandirika nyaya tingade takaisova but makosara one day makuchiuya nekuti nekuyoutube vaingofanira mwana uyu vachimushauta handiti right pakatoita sisiwo vakutoti vatonditiwo munhu asina mari shuwanishana nomiririra ndikati come on guys I don't know you, I don't know these guys and I'm just trying to be an intermediator because of vana venyu vana kwete imi mandikuzivi vana venyu vakauya kwandiri I'm trying kuti tindimire pakati titaurirane sevanhu ndatoona kuti vanotaurika navo handimona ende zvechokwadi ndoda kupaisa ndo dzenyu ipapo munhu makabva kuvanhu mune hunhu amai vakazvara vanakomana ava ndoda kuvatenda chokwadi mamai avo mune hunhu despite kuti muri mabusiness people but mune hunhu handitika saka ndopanda ndiri kuti inini maybe ipapapa varipo ende ndavaudza ngati ini kana mauya ndataura nevana ava moto zvekuizvo kuti kwaikudi munototeramira mukauya muchitaura muchidini anemba iri kuenda ndenyu handimona saka ivo havo baba havana problem handimona vari kuti handina hangu problem yekuti ndikati takuzvita last zvinhu zvamukanekaenda mugore rose shuwa takuzvita nawo then poitwa a binding
inonzi contract hanzvadzi yekuti mari pofambiswa sei. Ndamboenda kupaipa pasession ndikati hanzvadzi investment motora imi hanimaona movapawo mari then voenda kumusha imi moisa zvenyu vanhu every month hamunoti mari marenda zoda $250-300 hameno muchingopiwawo. It's a long term investment then pane kuti chokwadi kukoti inonotogwa nezero mani ngatisarei apa ndakandiri kuti kana dai zvaigona chaiko anditika matombo zvaiita kana kuti muchiita mukatotora muri mimba yacho movapawo marketing value movapawo mari at least voenda kumusha avo. Imimi investment kai muchiisa hameno manoja muchaisa chichikupai $300 pamwedzi kana kuti chii hameno zvava kuti 6 roomed house handidzi hangu seti yacho kuti yakamira sei because kukoti chokwadi apa takuitira vana nokuitirawo zvedu Mwari nokuti vana vanenge vasina chavanoziva vanosafira mhosva dzemabereki handichimaona saka kwakuzvino kwakukumbira nditeye kutaura ka because ndine more than 2 people zvaifonera inini vanenge kutaura kanga ikakuradza kuti takabatira munhu kana kuti chichi vachinditreatena like I was saying. So ndiri munhu wanoita zvinhu achitarisa kuti vanhu society ichazoti kudiwa mangwana. Yes. Because kana ndikatora ndiri ini manje zvinenge zvakutaurika zvinomeka sense. No munozati nei tiri kudaro kuti haidzokibhei kwamuri hamusini mauya nesolution handiti ivo vatsvaga inini ndiri munhu anozikana hata nepublic figure ndiri anozikana handiti vauya kune public figure sekuenda kwavakaita kwekutanga kuyoutube kune vanhu vekuyoutube vauya kwandiri handitika ende inini ndichiti handizvo zviri kutaura nemukudai so ndine vanhu 5,200 vakati tarisa handimaona they know kuti ipapa right now irivo ndini ndiri kutokumbira it's not you apanda kukumbira for the sake of vana vanove varipo vakatoteerera right now even ivo baba vakateerera right now ndichitaura nemi kudai hamusirimi saka zvokuti vanhu vakazoti kudika handifunguti imimi pane vanhu vatokonzema tanaedzokuziva in real person. I don't think kuti imimi mungatora imba iyi. You don't need this house. You don't need this house. You are a business person. You can buy this house if you want. Kune vanhu vatokuzivai kuti tinotoziva vana ava so vakaita tove nehistory yenye totoziva pano but tisingakuzivi. Saka don't worry about what the society will say kana kuti kudini. Please let's save at least vawane something chekuti vainde kumusha vonodiwo vonota something kumusha vowana kuno mari yekunotengawo mbeu vorima kana kugadzisa matochaps kuti vanowana kugara pakasimuka chinzi mudzimai wacho mai vana ava kwachiti mai vavanorwara. Opiti vana vacho kani musivakasunga baba vacho ka nevavari vanhu vekuti ndaigona kutaura navo tionana navo but anyway koji hamuri kutaura tichatitayavo hangu isheya nevamwe venyu nevamwe vangu then toona kuti vachandipawo maonero akaita sei pazviri maybe ndingadzoka kwamuri for that kana kuchinzi kana masimbirira kuti hamusi kuda kuita handivazivi baba vamaneto hamuvazivi vane vanga vari vanhu vari pachuwa ka musi vakasunga baba vavo nemapurisa vakamborara kumasouth vana vavo vakadedzwa like kuzotestifyawo zvimwe zvaida kutataurwawo zvaka aizve kuti ndinabudodza indombopengawo futi kundakubaya budonedza ndichida kuedha baba ava ndakubaya kata munhu muti handipengi nayo gaizimbonirai. Hello, sorry ndakaita mistake ish. Taura yenyu. Vanati apa ndakudriver sure nditoda ndinozvambobamba. Ndikati vana vavo pakasunga baba vavo vakarara kumasouth. Vakauya. Pakembi yacho iri I think it's less than a kilometer. Baba zapangu kuenda ipapapo. Havanawo zvavo kana kumbouyawo pabasa kuti vangonzwawo kuti chii chaitika saidi rangu kungorinzwawo handitozvizivi baba vavo vane vana because denda kutidzva kuti baba vavo vane vana ka at least vana vavo ndingadai ndakabvaonawo hangu rimwe day mwana wavo musikana tinogona kulidwa nevamaina padhiri akadai so mwana wavo musikana mukuru ane 32 years ndodzokera kunotaura
nyaya tichitaura nyaya yekudhisaidwa just maminors wekuti mangwana kana tauda kuzoenderera mberi nenyaya yacho vanenge vari limited because of age. Yes. Older day. Mwana wavo first born musikana ane 32 years. Okay? Ndo first born ane 32 years musikana. Ndiye mukuru kwandiri ka. Iye 32 wacho. Anogona kutove mukuru kwavo nesisi vako. Saka handikushamisika kakuti why is it vakatadzawo kana umbouya mabasa chiteraunzwe musikana uyu got to know about this story yesterday. Ndosaka amhanya akauya nezunda tomunhasi chete tomubvunza futi takawanda kuti iwe akati munoziva handitozondoti kudii ndikupererwa. It might sound handizivi but this is the truth. Ndosaka ndati mhosva dzimwe dzatinokufarira honest kaadzadzi honest akataura mashoko iwayo kana anga achigara pamba ipapo haagari ipapo. Mwana uyu anoshanda I think mudzimba rwati anoshanda kwaekupi guys kumebhoraini kwaekupi hamene kwaanoshanda hagariko. eya munana chiitetesi panoda kuwirana nazvo panoda kurambirana nazvo. Vana vakatombouya nemhuri yavo mai nevana vakauya kupolisi handiti vauya kupolisi motikari kutorwa kwayo mota yakatorwa I think last year kunana before December I'm sure. Kana muchigara meshe nababa ugaridza kumubvunza kuti motikari yaenda kupi haagaripo hanzvadzi yangu plus you remember kuti ukwatibvunza no inzwaika hanzvadzi. This issue it's a quite serious issue kayekuti yes vakambouya kupolice camp nevamwe vana two here vasingakanganisi handakwaona hangu I just heard about it. But vana kana vakaita issue yakafanana neiyoyo hapana vakakonsila nyaya iyoyo kuma siblings avo kuti imimi zvamakaita izvezvezvo ndedhi yenyu yosungwa. Is it meaningless for you to conceal that information? ndopanoda kupindura hanzvadzi yangu zvakudhipenda nekuti mhuri yacho baba vacho vokuti unobvunza tinaiti mota iripi ndibaba vakaita sei. Andiona isusu kana une ukama hwekuti kune baba vokuti ndo vane gumbo rinorira mababa emadzibaba edu mazhinji ndeyakudharaka haubvunzi chinhu ende hautauri chinhu zvikuru sei uri mwanasikana. No, inini comment yangu hanzvadzi ndeyekuti there is an element of lying. Rei kundiconfuse guys kuti zvakazodai zvikadai apa tu right now tikunyengerera guys tikunyengerera zvino zvava kuti vari kunyepa guys vana vakazodai. Hello tikunyengerera guys we are negotiating yadona network guys macomments enyu anondisitata chimbomirai tiri kunegotiata guys tiri kunyengerera saka I have by all means to try and be on this side family side anditi ndiva kuenda family side remba right now ndichienda futi kusaidi kwevakomana ava zvino mukakwanisa mukamukonza kuti muti siyai devarega avari kunyepa vari kudaisa ndinondosangana nekomenti yako ndobva ndaiverenga ndoluza focus anditi tikunyengerera kuti vabvume kuti imba isatengesa pane vana guys as much as baba might be in the wrong or what pane vana with their kids to consider handiti ende kana vana vachitombotaurika navo kuti vanokwanisa kumisa seu yemba kusera mangwana then let's go with that. What's wrong with that? Hazvina basa su kuti chii kana kuti panguva ino tiri kuda kugadzirisa nyaya. Saka just because mwana ati handizivi iye achiziva kuYouTube yakapinda saka imba yavautorwa izvozvo here guys. No. So okay, saka I'm leaving the story then. Let's leave the story. Makutodudzira tichiita so tireganisane nenyaya yacho. Chiitai mavabetserei. Chitai because makutodudzira kuti dembadai musati musamirira musadai so ndinotoenda kusaidhi kwavo kundichita kuvamirirawo ndichienda kusaidhi kweava futi ndichitaka kuruka kuvamirirawo ndiri pakati ndichiruma kwose handi zvinoitika nochiita nyaya guys unorumira kwose ndo zvinoita nochiita nyaya zvinogona kukati hazvisiri izvo hey yadzisi iko ndinocheka kubloka kana ndinongona kuti hatiswira now just block because your comments are disturbing me. Ukatandiswa you are being unfair. Your time is up here. The time is up here. The time is up.
yanga negosi rakanzi last day his time is up ungariti handisi kuvatsikirira because ndikuti chitengaimba handiti kana tichifind somebody else to buy the house vawanewo something they don't block hanimona chitengai imba yacho vari kutaurika navo dai vanga vasingataurika navo vangotaura kuti we don't want to hear anything from you and hapana zvataigona kuita handiti but vari kutaurika navo vanhavo so far votenga imba vovapa mari vakapawo kana 15 kana 20 voita kumusha vanowana pekutangirapo handi avo vakomana hapana vanhu vakaenda vanogarako kutaura chokwadi hani mazviona kana kuti vasingadi kutenga ivo vaine munhu anoda kutenga imba kana ivo mucomment section umu kana mune munhu akabata mari right now akabata mari izvozvi ari kuda imba iripo let's negotiate moti imba isatorwe buy the house from them kana paine munhu mucomment section right now akabata mari andi uri kuda imba time to negotiate imba iyi iri kutorwa negotiate give them something andika then talk to these guys wobhadhira vakomana simple zvino kana mukati nyaya yavo yapandiri maya kunoku mosvika motaka futi kundudzira kuti apa dai mazvikakaenda imi mazakangasa basa dai saka ini tiri kuita right now I'm thinking I'm in the right track because vanochiri kutotaura neni vakomana apa pane one day rasara there's only a day rasara hapana vhiki nekuti tikati kuchine vhiki tombosazama kusera mangwana pane one day rasara zvokuti mwana yari kunyepa tichazotsiura tatega guys nyaya yapera paane solution iripo toziva kuti mwanangu tochitsiura musikana ushu kuti next time ka unopinda panguva mucharuza zvakawanda mukaita kaunaka anozotsiurwa tapedza madhiri zvatongoita everyday pano ingatosada kutsiura wani panguva yacho tinombomira newe kana zvakaoma kana zvazodai tozosada kutsiura pano iri kuchitungwiza kukoti rinotengesa nesikmani mari ende inotengwa nevanhu veauction mari 11 kwanzi meri ndokwanisa kutenga imba but payment plan haufa zvepayment plan ndopaipa kutogwa nevakomana ava handito zvandiri kuzama kutaura cheuya kuseni uya kuwhatsapp toita kuchitana nevakomana ava manje handika ukavhe vakomana ava then poitwa payment plan ndo zvatiri kutaura izvi handimoni umwe woti siyai nyaya yoyo kana ane pari kamatsvabadenga pakatsvaga imba this is the house to buy negotiate chekiti vawanewo something chekuti kwavari kuenda kumusha vanenge vakabatawo mari yechikafu handika kana vanga vasatoisa mugodhi voisawo mugodhi $12,000 ndekukliya vakomana 12,000 ndekukliya vakomana ava wakliya vakomana ava then iwewe terms of payment yasara uchiona kutotaurana navo sei maybe motaurana and everything vachiningirira uchivapawo time yekuti ivo vachidii vachizobva wapo wapedza kubhadhira mari yavo mubva pamba pacho no 12k it includes my legal fees ruvarashi 12k includes nema-legal fees acho saka mudhayarisi akabata mari yake time to negotiate kana une keshi yako vanotenga dzimba kuharare vaya une keshi yako time to negotiate there's a house iripo pane kuti ingotogwa nesikmani vanogona kupiwa $500 mamba kana kupiwa $200 ende kokunobvunza hapana ini ndikurwira kuti mari isatengesa sikmani chete ndo fight yangu handimona kuti at least kana ikatengeswa ivo vosarawo babava nesomething semunhu ane mudzimai ari kurwara handimona vopedzisa kugadzirisa kumusha handiti hanzi I mean ndokutengera imba yangu semi uya kuseni tinyatsokuona kuti uri serious come kuseni because apa uri ghost hatingatoritauri zvitagwa neghost kuve serious uya kuwhatsapp we start from there come kuwhatsapp kutangira ipapo uya kuwhatsapp havana choice
choice, guys. Whether he's willing to sell or not, right now, have a choice, guys. He does not have a choice. He doesn't have a choice. Vanogona kuenda kumalawyers yogomira, but still kana pasina chaitika plan yekuti vane mari yacho inozongotengesa kuti funding kuti vane malawyers. Right now havana choice. Animona. So handizivi kuti zvandiri kuita ndiri kukanganisa kana kuti ndiri kuita sei. Shumbreze vane choice ipi? What Shumbreze choice does he have? Enzo, kana vasingawini saka vari kuwina kuti tobve nekoti. Iri kuenda kuauction saka mangwana akaimba iyi. Muri kuchaziva kuti muri kutaura kuti chikweni guys. Iri kuenda paauction saka day. Iri paauction. Muri kuti chikwe. Comment section ndo panobonyatsa kuona kuti zvimwe zvinhu soka. Comment section. Saka ndiye hamusi kuiwa yati kutaura pano. Tutaura pamuskwinza kuti kusora mangwana imba yekuita paauction. Baba vakupa tozouya nokuti imba vataona kuti no, imba yazoita yaadvertise wakwese and everything. Auction mapepa ese ekuti auction iri kusora mangwana avepo. Ndopa vazouya kuno. Hamusi kuzviwa. Saka voprefer kuti ingoenda mahara. Mari yese nema-legal fees. Anti iri pa 12.5. Iyo vari kuowa 9,000. But pane ma-legal fees zviyasvika pa 12,000. Apa imba imaje kaenda inotengeswa ne6 money guys ku auction inogona kutengeswa ne 15,000. Vopiwa change yavo ye 2.5. Imwe yobhadha yopiwa ushu. Sheriff fotora yayo. Ndizvati kutira kuvharidzira izvozvo kuti at least ikatengwa kana ne 30,000. Hanimona vanosara unika 15 ngekuti vakaenda kumusha vanowana pekutangira. Ibi motoko kana vasingadi kutengesa vasingadi kutengesa body. Semi, we can only take you serious. Can I say as it is right now? I'm not taking your comments serious because you're a ghost. I'm not taking you serious. Nobody says they cannot go to me my pictures and don't know to check it as then we can talk. Go up to me my pictures. Yes, don't serious. Picture can I fit to a pamba person. This is the person that is serious. Dear Mona is serious. Quite a good die. Dear Mona is serious. Ush. Tinotaura nababa manje ivo ati avana zviri nani kuti vasana 15,000 guys. Zvitori nani. Auction haiti guys. Auction haiti guys. Kana kuudzwa kunzi mari imba yako yakatengwa ne10,000 saka pakutosvika 2,000 you are owing us 2,000. Wopinigwa property futi yemumba. Muiziva zvakanaka auction iyi. Hello hanzvadzi yangu. Yes, ndakutira kuedhine pana bosi wenyu hamuna kupinda. Alright, ndandiri pane imwe WhatsApp atauziona. Right, but yazongoti because ari kumusha kugokwe. Kuna mai vake kusaka munhu ari kunyatsotonzwisisa chaiko chaiko hanzvadzi yangu. Ari kutonzwisisa but chiripo chakanaka ndamuchinyora chitenga hako imba iyi uvakewo samari wobhadhara uko wovapa mari kutora mari ekambani wobhadhara uko. Saka iye ari kuti nini ame businessman ndionekwa ndotora mari iyoyo imba iyoyo handiona ndotonzi akavatora imba because aida kutora imba no handika. Torini munhu haako. Ini guys anchateerere zvamutaura ini regai ndikuita zvandikona zviri best. Ndo zvingatoita. Hello Kola. Hello baba. Munhu akuti ndiri kugokwe. I can only come tozotaura nevamwe vangu. Mukutaura chatisingasi chekuti vamwe vacho vanozvibvuma here kana kuti vanozviramba. Apa pasara one day. Kana akadzoka manheru akataura nevamwe vake manheru asikati mangwana makuseni vakati say no, that means imba yaenda neauction. Antimaona imba yaenda neauction.
apa pakutsvaga plan B kana pane bhaya baba vanozochuza zvavanoda mabhaya aripo ari pastandby chete mabhaya tongotsvaga kuti bhaya ava pamare kana vazoitawo plan B no problem bhaya inongoudzwa ataida kufundisa mari patakuita plan B inofanira kugara itoriko kuita kuti vakomana ava vakaramba panenge pane plan B kozoti mangwana varamba vakomana ava masikati takudzoka chiti bhaya mangwana masikati iSaturday auction iri kusura mangwana zvinobuda here people are missing the point ndikuona handisana kuti Facebook yakangoomayo fight muchimba isaenda kuauction ndopane fight yangu inini because auction I know kuti you will not get a thing havana chakanowana baba kuvaka kune vakavaka guys vanoziva kuti it's not a kids game guys kuti ipaikotogwa neauction that's why I'm fighting for ndikuvabatsira kuti at least ngavachiwana something musatomene kuvaka ini guys haichapindi foni yavo ndikuda kuti nditaure zvemapictures acho auyewayo tione ini ndandikuva pafeedback baba ndikuva tichivapawo feedback kana vabvumirana nazvo handika vongoti mapictures togara tine mabhaya pastandby vakomana vakati hazvisi kuita because baba vanhu vaunza chibvunza kuti mune mari chiti zvanoya amise chisel pakati ndakana sent makoments ndo atotoverenga zvo makoments ungaita live usingaverenga makoments hazvimbofi zvakaita hazviiti noitovaverenga makoments makoments ndo asingaiginoweki fone vachapinda ndizoti vari papi vakomananga inida kutoita kunge nyaya inde yangu so kana uchida kubatsira vanhu notiwo vanhu vazive kuti tikutusa pakubatsirwa navasingati ziitomirawo pane network pane chakati pakadai kuti zvinhu zviite anditi but kana isingasapindi maje network yaitisa pamwe network yangotisa hayo pairi papo kendotai kubata mwana wacho ndipi mwana musikana wayo mwana haasi pana baba vake andati baba vake vabuda bandifuna kufonera mwana iko zvondiona tira kufonera kuti tamuhedhekishuwa nenyaya idzi yake waichapinzi kuti kodi kuda pamwe kuti magetsi aenda sezvonga chita newifi kuti magetsi aenda network igoni toda magetsi aenda ingoringa haisi kupinda it's not going through handichazivi manje zvikuita don't know what to do now ndorita haundiudziri zvokuti the purpose was to do this the purpose was to do this tichiona kuti hapasina option vanotaurirana sei iwo wanzwa chitaurwa pana pati ndongoda mari handiwamuudza chiti kwanzi taigofa ndimimupe mari yangu. The people was not to sell the house. The only choice right now in Iripo is to sell the house. No choice ya Sarah Iripo right now. Because uyu munhu vamunzwa achitaura pano kuti the only thing ndipei mari yangu ndavabvunza kuti mune 2000 here kuti te lawyer pakana ndakana send. Saka that means yoenda kaimba ne-auction. Yoenda ka-auction Saturday. Chiti kwanzi ngatitei negotiate the idea was to yaramba vari kuda mari. Mari yacho hapana. Saka what is the next option? What is the next option? Hello? Hello? Ndikuti yakubata mudhara phone yake haichapindi, phone yake yangoti calling anchazoti maitotaura sei nyaya yakadai because you guys hamuna time. Alright, then ndivafonere vatombopinda vachitanzi mimi wofuti muri offline mama. Dana ndiri pa live. Ndataura navo ndikatotrai kuvaedha pacall nemurungu wavo. I tried to kuvaedha pacall nemurungu wavo ivo havana kupinda. Murungu wavo anga ari pacall palive po pano havana kupinda. Tikutsvaga way forward pano but havachabatiki saka ndabva ndatoshandoita sei. Vanhu ava vari kutinyebera
zvese zvavari kutaura ende tiri kudawo mabhilebheni ezvavari kutaura zvacho because dedi vangu ininika zvese zvavari kuframa because we know everything maloya edu ese vaimatenga everyone atrai kuda kutimirira vari kuvatenga vachivaisa kusaiti kwavo we know everything zvavari kuita. Alright, mwanangu kana yadai so yasvika pakadai pekuti you know everything that is happening handiti vanhu vari kutenga vanhu inini ndakati kuita fighting spirit ndichitarisa iwe nevanin'ina vako kwete baba vako because you came to me kana zvadai chirega ndimbomira kumashure inini let me take a back step. No because hamusi kunzwisisa listen munin'ina takautenga ndiri form 1 2006 nopakatengwa musha wedu listen handiti panapa it seems as if hausi kunzwisisa zviri kuitika mwana munin'ina wangu problem kuti muri kufunga kuti majokes handika kukota kusisina rivhesi pazvave chiteerera unzwe masara ne1 day handi auction imapepa eauction ese ari azara muharare imba iri kutengesa ine vanhu vakamirira kusera mangwana panenge pachitwa auction handiti hamuna time I was just trying to negotiate handiti zvino kana modzoka muchitaura kuti vakatimirira nava vakutinesa mucha takudzokera back to square one handiti the fact yekuti atobvuma futi kuti uya pano ndikakwidza mudhara vakasakwidza handi akangati imini saka mukudii muri kuti chii muri kukumbira handika ndikati ndanyepa zvaungotaura kuti inini nyaya wakaiziva zuro akati vakatomboya police station nevana handimaona so isusu ndada kutry police station kupi kwatikamboenda naimi vanhu vane drama yowe kupi kupolice station kwavo tikamboenda navo aya zvakaoma shure ati kupolice station kwatikamboenda izvo mwanangu chiteerera unzwe right now haisi nyaya yekuti ndiani anotaura chokwadi kana ndiani anotaura chokwadi my sister muri padisadvantage right now it's you handiti saka muri padisadvantage toita sei tinozvininipisa let them say zvavari kutaura handiti but kana paine way yekuti tigadzirise nyaya ngaigadziriswe handiti whether vari kunyepa kana tiva kutaura chokwadi handika ati panguva inei whether vari kunyepa taura chokwadi panguva inei hatinei nazvo handika we ignore we look for a way forward because kwasara 1 day ndimi muri padisadvantage zvino kana vamuchidzosera nyaya kudhega muchidini haisi nguva yacho right now mamuine gore rese hamuna kutaura navo gore rese kuti muti muri kunyepa nhasi pasara 1 day takuti muri kunyepa guys I think let me just leave this let me just I think I've tried my level best. I've tried my level best. It's not gonna happen. It's not gonna work. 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 Okay, guys. On this one, I'm out. And Shadi Kuinzwa, the Sierra National, because Patoipa, ndiri ini zvangu. Whether vandinyepera kuti chaiko akatodai zvaizvozvi vachitongobvuma kuti kana vakudai so tinoteramira kuti chokwadi sorry henyu ai chokwadi sorry kuti imba idzoke back kana kuti zvitaurwe negwara because ndivo vari kudisadvantage but kufunga kwedu wakasiyana guys vatonasoti vari kubatirigwa dzimai mefoni leru dzimai mefoni please. Hello dear. You cannot help someone who does not want help. No, they don't want. Because the mimi murukutsvaga way forward. Yes. So police station. It's not about that. They've only got 1 working day to figure out how to stop kuti inviting it, which is tomorrow. Saka kana ivo vachida kuya nema accusations ekuti chi they don't want to be helped because dai vatoti aiwa zvishwa sesimeli taurai navo talk to this guy nyenyererai this guy exactly siyanai nazvo sesimeli because you are going to give yourself a headache. You are basically drinking Panadol on somebody else's headache. She doesn't want help, this girl. Kuterera is a skill. Learn to listen to understand and not listening to respond.
kana uchida kubatsira baba vako kana ari proper line if you want to help your dad, find a way forward. Zvakaitika kumashure kuti vakatenga nhingi, that's not going to help you on Saturday. What is going to help you right now is finding a way forward. Exactly. That's all. That's all I wanted to say because she was actually pissing me off. Ndaperegwa ndazosvika pakuperegwa guys. Ini ndakutofila kunge dhini munoziva. Ndakutofila kunge dhini chai. Ndakutofila kuti kunge dhini guys. Ndakutofila kunge dhini munoziva. Because ndakutofila pain yavo ivo kuti saka kusara mangwana what's gonna happen. Just kungomuka kuti pane ma new landlords. Ikotika iyi haina reverse. Amen. Amen. Sisile. Nyaya dzese dziri kutaurwa idzi. Vanhu vari kunyepa. For example, vari kutaura kuti hanzi mukadzi akati takatenga musha nemari iyoyo. Number 1, handiti kana. Musha handiti panotengwa musha or anything panoita agreement of sale. Mambopiwawo here proof yekuti musha uyu wakatengwa. Munoda tikudzokera mashure ati you see what I'm saying. Number 1. We are going back Number again. 2, panotengeswa mota panoita agreement of sale. We are back again. Mambopiwawo here agreement of sale kutaridza kuti mota iyi I'm yakatengwa. done. This is what you have a message. Nachadi kuzviwa. Daneta. My sister, ndazama pangu ndaneta. Amubatsiriki. Tikuramba chingodzokera back to square one. Muri kungoti vanonyepa. Right now haisi nyaya yekuti ndiana ndonyepa ndiana chokwadi. Inyaya yekutira kubatsirira kuti tite way forward. Of which imi muri ku losing side. Handiti kusora mangwana imba inenge iri pa auction. Handi ndizvo. Chero vachinyepa kuti kudipa nguva inotanga kuti ngatiteramirei. Handiti sezvo vari kutaurika navo panoteramigwa zvokuti vari kunyepa vari kudini ipa nguva yatiri right now. Hazvina basa kana muchida imba yabhuti yenyu maisisa zvamuri kuita yanoti helping. Handika chero muchiziva kuti chero tikapiwa maagreement chero tikasapiwa but handi ndivo vari kukwinisa vari kutengesa imba yenyu. Saka mungavadii? Hapana. The only way is kupusa right now. Topusa. Totaura navo zvatiri kuita izvi. Handitika vabvu sezvo vari kubvuma kudai so toita way forward. Imba yomira kana imba ichitorwa yotorwa neumwe munhu asiri sheriff kukoti yotorwa neumwe munhu ane mari yekuti anovapa imwe mari zvave kwamuri but tikungodzokera bheki pakuti hatisi kukoti ina ndisi koti my sister kuti nditi ava vari wrong ava vari right no ndandiripo pakubatsira but zvaizvo zviregai ndimbomira kumashure my sister. I think I have tried. Good luck. Ndavaisira hangu audio regai vachaire audio tiregai ndisene nazvo ndivo sisi vaiva vambonyora kuti izvo murombo haana anomumiririra saka muri kuona tikungodzokera kumashure ai ndazozvitidza nhasi paupenyu kuti vanhu havadi kuzvininipisa shu guys munoziva kuti kuzvininipisa is not a sign of weakness. Kuzvininipisa it's not a sign of weakness. Please get me right guys. And it's a sign of maturity. Kuzvininipisa it's a sign of maturity. Antika kwakanzi bvuma kupusa. Unobvuma kupusa zvinhu zvako zvichitoita. And kana wasvika palevhuro kuti now you can stand for yourself wochitaura. Problem hakuna anoda kubvuma kupusa munhu tarikada kunzi ndakapeka. Pakupedzisira zvazoitika zvazodini manje wochiona kuti dai paya ndakaziva ndakangodai but hapasisina way out. Ndikanyeperwa nyaya inini ndikaakidzwa nyaya kunzi vakadai munozwa ndakachinja aibazana ndikudhara ndaiweya papasenti yandida kuzvijustify but ndakazodza kuti you know what, who am I justifying to? Wandichajustify kuti nari kundibatsira nei ngavafambise dhava naro ani munoona ndonyarara pane ndazofungira kubvuma kupusa. Ini mubva mauya muti kune secret chete iriko vakapusa chete kune chihombe chiriko kuti mopedzedzera. Maturity is working. And I am not succumbing to pressure. Maturity is telling me to keep quiet and let people perform inside hero. Kana ndichida ndogona kutoenda kuti sorry hako ndakakutadzira ndisina kutadzira for the sake of my mental health and my peace. Azvino kuti ndakapusa.
Ndozviri kutadza kuitika apa guys. Ndozviri kutadza kuitika apa. Just kungoti vangoti alright. Sikuda kuenda zviripo zvitodini imimi way forward apa epa pochongo way forward sizotiri toga pano palife. Ndozviri kutadzika. Saka zvaizvozvi regai timbosiyana nazvo vamboita. Inini ndatraya pangu. Muno kushanda kubatsira unobatsira munhu ari cooperative ari kuda kubatsirwa ndochokwadi zvotogwana lekwizvo. A person who is cooperative who wants to be helped ndiye unobatsira oya oteramira tichimbotera mai oteramira toita uchiza zvako kuti vari kunyepa andika but if at the end it's working to your favor iwewe andobvuma kupusa saka ndaneta iyi handisi kunzwi ndasina kunzwisisa because interview yacho ndaibatisa pakati handitika saka it's just that kuti nyaya dzacho zvadzinenge zvichaurika dzichiitaka isusu alright if they want kuti they want to talk which okay fine vanotaura votaura kuti varikuda kutaura kuti chii handitika tonzwa kuti varikuda kuti chii then we hear them out. But zvinhu zvatungotaura kuti zvinongorwadza kana vachida kutaura you get to this stage and so forth and so forth. It was just trying to clarify to you kuti no zvinhu hazvina kufamba sefambira zvazvichiita handitika saka if it is okay varikuda kutaura vada kuita sei it's okay votaura toona kuti tinozvifambisa sei tomapamari yavo tafanwa kudzokera now back kwai kana muchida kutaura handimaona if they want to sit handimaona avasiriyo vatobva vonyengerera vakomana ivo ndobva kutonyengera vakuti ngavauye kana chida kutaura handimukuona kuti tsoro yedu iri kungofa havasi kutonzwisisa havasi kunzwisisa mupana hausi kunzwisisa iwo haungatauri kuti kana chida kutaura ngavauye as if ndimi muri kuvasungisa imi ndimi muri pariski ndimi muvati ngavauye my sister how do you muri kufunga sei apa muri kufunga sei muri kufunga sei well uri kuti muopa mari yavo do you have the money right now kana muna wakabata iwo 12,000 achana TV ndivaudza kuti mari iripo zvimiswe because budhi vako ndataura navo vakati handina kana sendi right now tichida kuita zvaloya kuti ambomisa zvenike vakati ndakabva ndichitoti mune 2,000 because handakana sendi mari yakapera kumalawyers but zvino kana iwo mari yacho unayo right now saka zvakanaka ka titaura kuti mari ndinayo handiti iyo yachona then titaura kuti mari yawanikwa uvape mari zvipere because haticha understanding yakudhila nemusimba kwakaoma sika hai uyu mwe ndo rimwe rinouya mukomesi ranzi munoziva simili hamuna kwapa mukana makamuchitaura zvitogwa nabhosi yes because right now we don't want to listen to them tiri kuda way forward listening to them will help what tongoti vakomana vari kunyepa handika baba vatira chokwadi zvinotibatsira nei pasocial media shandisa brain iwe wanyora komende kokadhilita iwe wanyora komende kokadhilita handika use your brains not your bums shandisa brain kuti magari handiti yes I have to crash them tokuda way forward hatisi kuda kunzwa kuti chii chakaitika vakazadai takatonzwa nezuro zvaiko zvino pane one day we want a way forward nokuti chero tikati oraiti muri raiti ende vakomana vanonyepa ende zvozodii what's next nokuti vari kuenda paauction kusora mangwani zvozodii torakrasha kuri nani votendera kuti tiite kunorwizina nevakomana ava vose bhaimba yavo it's better toteerera tiri kutirina ngodzere vo tinoda kuramba ticheerera nyaya tigozodii isu ina handisi jajikai tozodii kana tateerera nyaya order yeauction itoripo order my aim was to stop the auction ndopane nyaya yangu inini to stop the auction iwe nekufunga nemagaro wopinda mucompensation kuti kwanzisele ndimaatukachavabaya hatishandi kunzwa zvakaitika because hakuna hazvichatibetseri nechinhu hazvivabetseri nechinhu handiti hakuna nguva kwasara one day handitika takavacheremedzwa nhasi tava kutoda way izvo zvitikufaitira way forward
Zvekubateerera zvina kana basa izvo. Unonyatsokuona kuti guys vati vapuwa one day kusina mangwana kune auction kuti imba itogwe. Pasara 1 day mangwana chete. Tikutira kuti vakomana vatobotaurika nawo. Tikutira kunegotiate. Dzakabota kuti vari kunyepa vari kudaro kudai. Vanongoramba vakomana voti saka siyana inei. Tosangana kuti auction chete wachenjeri. Zvatopera. Kusina mangwana imba inenge chinzi $500, $700, $600, $700, $10,000, shoma zvapera imba yoenda. Imba yaenda. Kungoteerera nyaya yavo toiwa pano titora saidhi ravo zvinotibatsirei imba ichinda. Right, regai titivo varipo timire nesaidhi ravo toona tusora mangwana inenge iripo ireba. Ini utogwadzigwa vana totofaita kuti auction istopiwe. Because vanopiwa 15,000 kuauction ko 15,000 yatogwa yopiwa 10,000 yake ikototora 2,000 zvakavhara. Yopiwa 3,000. Imba yaenda ne15 imba jini imba yemutauni yekuchitungu zoenda ne15,000. Gaya. Ndozvamuri kuda. I'm just simply saying, if they want us to talk, I think maybe my Shona is bad. I am saying if they want us to talk, it's fine. Then we see, we negotiate. Even though he has not done anything. I'm sorry, my Shona is bad. I'm very sorry. Yes, I'm the purpose of the Gando, what over the Gando Sorora. The Gando Sorama gonna pass. The Gando Sorama gonna pass and done. Hey. So I'm gonna show a day. Saturday left at 12 o'clock. Take my prayers. The case only got to the Kuna Mata. Not the Kuna Mata guys, it's a summer. Nokuti apanda kuti vange nditovabatirira ndinida kuti vange ndikuvatuma zvinhu zvisiri izvo guys kuti ndivaite zvisiri izvo rikaitisiyane nenyaya yatidzokerai hedu kunyaya yekuda kutuka baba vaya ndoda kutotuka tituke baba vaya vaya tisiyane tivabhuloke tipedze navo zvimwe izvi we are done guys. Ayotondosiya ngaitifonera vatituka siya chadi kuiwa aiwa nechero handisi kuda headache. I don't want stress. Headache tinotoita mental health kwetu atotika nezvinhu zvisinei newe. Naye ndauya. Okay. Right. Saka ndoda kukubvunza. Unoziva kuti unoniziva? Ini unoniziva? Mai? Inini unoniziva here? Aiwa, hatizivani, handidangopiwawo. Saka namba iyi yakakuti ukanda ukaenda kuna mai ava unosvika woti ndichutirei mundipe? Aiwa, kana ndachitotamba hangu pa. Wanga uchitamba. Wazensire. Alright. Ndada kutoshuta. Saka ndada tovhunza kuti kushuta here. Aiwa, ndachitotamba hangu. Saka ndisashuti hangu. Ndorega hangu kushuta ndadotoshuta. Shuta yenyu kana muchida but shuta kana muchida yenyu. Aiwa watonga uchitamba saka zvaita handachiti ndishuti zvino wanga uchitamba zvino naingangokandira munhu wanga achitamba hazviti unoshutira munhu ari serious.
Handi ndiri kushuitirai muchizviona. Ewa iwe kutsvaga rubatsiro kwangu nayope koitora yope. Kubva ipo paya pana kushuitirai baba. Pane zvananda kutoshoora zvo. Zvangwa kutoshoora. Pane zvananda kutoshoora kuti zvinhu zvazvichandiiti nemazvo. Ndezvamakore saka zvona zvichingondi affecta mbichana endisingazviona. Alright. Aiwa zvinonga zvagara kwakareba asi chikuru chimboenda kumen's clinic wangu. Chimboenda kumen's clinic. Umboenda kumen's clinic umbonotarisa kumen's clinic kuti chi. Then wotagira ipapo tunzwa kuti kwai kudi. Zvino kubva pandabva kumuchamanja ndopandakaona kuti zvinhu zvakaoma. Asi yanga iri komukadzi wako ane makore mangani? Mudoko stego. Ane makore mangani? Kuma 40 something. Mudoko. Indine 60 pe. Naiwe 60 years chiri kudaka zvebonde. Mari 60 years chiri kudaka zvebonde naini. Inzwai varume vanozvara kusvika 70. But ngomadura kwakuita bonde aiwa saka age aiwa sezvo hapana kumbotwai kudika kuti age inenda zvinenda anoziva kuti ndachikurawo wasvika pamenopause inonzi menopause yawasvika pamenopause yechirume. Inzwai tete tine vanhu vakuru kwatiri vari kuma 65 68 vadhara vanopefoma wani. Hazvisiyanika hazvifanani zvaiwa unogona kuva usina kana problem hauna 60 years aiwa is very normal zvakusangana nazvo. Ndasina kuzobvunza kava age paya saka nachingoti aiwa 60 it's normal wangu ungatotligwa mari 60 it's normal aiwa gamuchira situation yako 60 it's normal. Inzwai problem ndinayo vhozi inini pane situation yakaitika muupenyu hwangu. Andakakuudzai kuti ndakamwa mushonga so ndikatorerwa mapenzi nemukadzi wangu akandisiya akaenda kumurungu something yandakakuudzai wakataura saka uri kuda kuti mushonga wako kuti ungave wakakuaffected. Zvogona kudaro because inini ndinotori nevanhu vakuru kwandiri vanondondiudza kuti but isusu tichiri right one. Hauna kuremara kaimi batati ndekuti ungabva wati ungabva wanzi isusu tichiri right. Hauna kureva, it's just that performance yako haichafanani nepekutanga chete because kune vanhu vanosiyana ndinoona zvakafanana chero kuvakadzi umwe ane 48 anotokuperforma zviri nani kudarika munhu ane 40 handi wazviona zvinotosiyana saka it's very normal 60 aiwa zvaindwa. Aiwa but handingashayiwo kuitawo 1 round. Wakukuina watonoita 1. Aiwa ndinoita but hapana zvandinowa. Handina zvandinowa kana. Chimbodai mazondo? Chimbodai mahandu ndidai kumenzi clinic but chero kumenzi clinic wacho ndinonyora kadhi yangu chiti ndine 60 ndafambira nyaya dzemubedroom hazvinyatsokubuda mushe. Ini nini I'll just accept. Mukadzi wenyu ane 40 something naiye handifungi ndachada bonde zvekudaro. 40 something achiri kunyanya kurida zvekudiko bonde roro. 42. Saka chero ane 42 achinyanya kurida zvekudii. Akunoendawo kumenopause mukadzi wenyu. Akuchienda kumenopause mukadzi wenyu 42 idzodzo. Kana takatoenda kumenopause you never know because anongosiyana handimaona. Hachabonyanya kuda zvekudaro imimi mako wanguita companionship kungochengetana. Ndokwaba vanguita nemudzimai wenyu kungochengetana. Zvebonde izvo kana musoro inenge yangofumawo yakaimira moita kana pasina ndizvozvo mutofanira kuti kubudza mukadzi wenyu akatoziva kuti ndodanana nemunhu muombe achiziva. Ndochokwadi. Shuwa chokwadi chakandakakudza chokwadi hanzvadzi yangu. Chokwadi chaiko mava imimi mutozvinetsa kuti hey bonde mukadzi echichichi. Talk to your wife. Mune 60 10 years kuti handisi mwana mudiki bonde yakuenda kumenopause manje anenge asingatoridiwo bonde racho rairo handimaona 60 years ndikada ndokwanisa kuita mwana weiguwa muchada pa 60 mwana yeye mukaita mwana nhasi ne 60 years yeye panoita grade 1 munenge makore mangani panoita grade 1 tataura zvokumuchengeta kwake ngatingotaura zvokuti ndinofanira kuita vana ine age yangu
munokwanisa henyu kuita vana neeji yenyu handitika munokwanisa henyu kuita vana neeji yenyu pati kana muchida kuita vana neeji yenyu pati zvipoti dzevanhu dzinosiyana handitika izvozvi tongoti ipapo paeji iyoyi zvakare vamwe vanoita vana asi vamwewo inenge yotanga kuita wiki but haingaiti wiki below 70 hazviiti pamunhurume tetekuda kuza zvinoita munowa vachiudza kuti if he is above 70 years not 60 in 60 exact 60 exact bonde munorida hanzvadzi yangu madombo marida mani vavarira bonde ine marida ayo ini kwanisa kutoita mwana kaini asi kana ndanchini 65 ndakuvavarira 70 mukati muchirero not 60 ndoshava ndota one round chaicho inovata ndikangokungoti chero kuri kuti zvanzi ndapera haungati iri mukati yovata usati watundira saka chimboendai kuuyu kumens clinic kwacho unotoona kuti kutoroiwa chaiko chimboendai kuuyu kumens clinic yakatoona inini yakatovata ini apa ndine 1.5 weeks kana bye kumdzimai handina mangu mukakatoita maenda kupasi ndandaenda July ndichibva kughana uku pane imwe project yandandaenda kunoita uba maenda kughana alright saka makatoita mari zvishoma izvozvo zvinoti yange hangu 1.5 months zati takaita 3 months but kati takaita zvinonaka aiwa pakanaka pane mukadzi akuchiita nzindigokupa ndimupe nhamba dzenyu ndomupa ndiani mumwe bhururu wangu mukadzi mozida angati chii angati kwai ndipeiwo nhamba dzavo anoda kutaura neni chii apa wanda ndinoda timushutisani mati anogara kupi aiwa munozotaurirana moga bhozi andizoti vanhu vanozoindisa zvinhu kufacebook zvakubuda mumeeting kuti madai vakashutowa baba kare imi munenge mugo handime muchishutana amen ndozvanoita zvopinda na Facebook kuvanhu mukangoshuta zvinoenda kufacebook mukangoshuta muchingopa zvouya pafacebook mukangoshuta zvouya mukangoshuta zvinhu zvevanhu zvinouya kufacebook ndozvandova kuti imwe sister Melody ndinokuziva ndo kana ichitaura newe imwe ndoziva kuti hamungambondiitiri zvinhu zvakadii aiwa ndingakukandiri chinhu plus hazvimbokandiri kufacebook zvinoenda zvitombodiri kufacebook zvinoblokesa saka hazvina kwazvinomboita ndichamupa hangu nhamba kuti spirit yautore nhamba ndichamupa hangu nhamba imwimwi ndinokutrustai bosi imwimwi ndataura nemi kwenguva yakati haikona kuti ndingoti aiwa hatiposte zvinhu zvevanhu hatiposte zvinyadzi zvevanhu hatiposte zvinhu zvevanhu zvemupurugwa izvo totaura nyaya yenyu asi hatiposte right saka ini bhonda dzandizotaura ndaita ini chienda kumens clinic kana vaenda kumens clinic then mozotudza tisatuti kwai kudii saka vanga vachida kundishutira bhosi inini ndachida kuti ndimbomotivetewawo kandimboona kuti amen vanokumotivheta izvo momotivhetana kuseri ikoko but zvokuzoshambadzwa manje ndozva kwana kukushambadza yani memutaura zvakufana nesiko panotaura neni ndiri palive paipaizvo zvinomutaura neni ndiri palive handisi te tichingozviwa asi kuti hatikuzivi asi te tichingozviwa zvamune mutaura kana mauzondipa mumwe munhu zvakasiyana ina yekuti izvo zvitee tichingozviwa tiripo palive pacho munhu wacho memsvikutarai kuseri asi zvinhu zvenyu munokopanana muri tu saka difference iri pacho hapana na difference but munhu anisina mufera nambotaura anogara kupi munhu wacho munozobvunzana kuti munogara kupi munozobvunzana kuti naiwe unogarepi munogoshaise kuti yamo takade kumupa iyo zvinhu zvacho
handa mutangire kumpa ari mutangire kungotaura chete Pora saka iri bho mozotu kana maenda kumen's clinic mozotu kana maita mari kana kaita mari mozotudza kana maenda kumen's clinic then tozowa kuti maita here asi munhu namba yandakakupa yandakapuwa nemumwe munhu mubate munhu iye yandakapuwa nemumwe munhu palife mumupodera munhu iye kuti nhaiwa mata hako uyo kumandaro ehe awo ndatotaura okay ndatotaura iye munhu anorapa haana WhatsApp alright ndichamupa kwaindo vati vari kuda motivation puti saka stress free tichapa uya utore nhamba kwanzi ndoda motivation free spirit kwaindoda motivation saka vari kudawo motivation chimotivheta nai kuseruku nokuti motivation isei asi muri kutotaura pemuro wacho ndikutaura nai alright saka iri bho karega irimbodaira mumwe munhu ari kufona apa iri bho tozotaura edu kana mabva kumen's clinic imwe misisichamelodi aiwa gavatireje avatisina kubasa ka vanodada kudokisa nyaya yape papachidai anibona saka zvakaoma mazi uye ako uchitore nhamba utaure nawai vakutondibhowa ini vanoramba chingotaura nekusingaperi right so guys me I'm going ndandozora zvandinopesawo 12 dzikachaya ndomunovata tozvomuka kuma4 tozomuka kuma4 totangira ipapo Sister Melody ndini papirimo ivana ndivafonera zati ndendisi palife zveva sakavanongwada handisi palife indavauza kuti vari kundiwa zvizvo pamunondifonera ndiri palife musi uya wakafona panapa hatina kukudzana CJ apa vachitaura navo vachitadza vachitumira CJ apa nhasi vakuda kuti akugasingazivi nyaya dzavo ngavatipire right ndakuenda zvangu guys ndagona taita tombotaura nenyaya yenhingirikiri but time much tambosorora tadambotaura nenyaya yeti nyaya ikuenda zvaru nezvayo chazinya ndotaura nezvayo guys nakuti achikangamwa chatosiya havana chatomboziva nezvemalive baba havana kana chatomboziva zvavo kana chii chinonzi live chacho chiya atombochizivi handifungi kuti vatombori nefacebook account yacho kone kuita mwana anongouya ndakangopiwa nhamba dzeina ndingongouya tongotenge kutaura nyaya ndiri munhu wevanhu kaidi ndiri munhu wevanhu ndendichingoseka ndiri munhu wevanhu guys ndendichingoseka zvangu ndaingokufolowa email but handitozivi kuti zita renyu rongonzi meli chete here aiwa harisi meli rinopedziswa kumberi meli rava shotikati faith aiwa nezvekufacebook izvo uchiti vanotumirwa ndezvekutotandara zvo nenyaya ndaichitoseka ndaichitotandara isu tongovatona kuti ndibhatla number 2 tindichitotandara zvedu tichienda isu indiri munhu wevanhu ka ini ndiri munhu wevanhu saka dai tichingotaura hedu nyaya ndiri munhu wevanhu baba epano vakazosvika pakutongo andasenda kuti ndingatonetsana nawo everyday munhu wevanhu vachipedza kuti mumwe achimbona ende ndo vanoziva kuti munhu wevanhu ndendichitoseka ndihama dzavo dzimwe dzemudhuze chaichedzo sedzichienda dzimwe nyaya dziti zvinaibasirei pakati saka noti ando basa rangu ndakufanana nesika inokuti ndokuti kuvata apa kumurabhurwa tione kuti zvakamira sei ndo zvandakangoita takangofanana nesi nokuti nyaya dzose dzinongouya tototeerera zvangu tototaura nyaya totobatsirana nga totoseka right so guys I'm going ndakuenda pakaita emergency nyaya tinozouya kana pasina I'll see you nasinga hey mangwana chakachaya Friday Saturday Sunday maybe kuna na Tuesday Wednesday kwandizivi
handizivi ndizokona irini maybe Monday Tuesday amene handiziya sandaona kuti ndine off next week kana kuti handina animaona ndiyera chiroro chakudzai saka at least guys bye bye tobatsana paleta